Betty Joao, how are you? Nikki Charles, please say, take your friends, guys. Take your friends. Delight Magena, really say, Lilian Takatora, and up to say, thank you, Betty Joao, thank you. Long time. Checking to say, you also had life to say, memory, you say, Joyce Mariana, Yasha, say, Melody, say, Virginia, Makira, say, rest memory, how are you? Kiara, home, how are you? Let's go to Savannah Rose, welcome. Lina Chief, welcome. Take your friends, guys, and share the live. This is Magolite, long time. Last never found say. Show no mama, I love you so. Love you, thank you, my brother, thank you. Hello. Share the live and take your friends, guys. Aka is Matsika, say achieve, achieve Matsika, say. Christine Chira, say. Take your friends, guys. Sabina, say. Take your friends and share the live. This is gonna open a can of worms to so many people, but we have to talk about it too. Sabina was gonna say, say. Long time. Notification. Then I get to pay you say.
I can see you. Okay guys, maskera sema mukasema neri kumatima nanyika pane vari kundibvunza video kuti Madam Boss. Eka Madam Boss vaishandirwa nemusikana kwete Madam Boss venyaya vekuZimbabwe. Mungazoti ndikureva Madam Boss kuZimbabwe. Aiwa video ndiya Madam Boss vaishandirwa. Handiti kana kushandirwa uine musikana unenge uchinzi Madam Boss. Saka Madam Boss ivavo ndo video iri ngoseguleta ameno. Pakaipa vakadzi mudzimba umu nhamo dzoga asikana. But guys, ninjani sanibonani Dumela machira nabudhi muri say guys muri say. Well guys, take your friends and share the live. This can open a this is gonna open a can of worms to so many people guys, but I think it's high time people vanoda vave ready has to talk about it, because you know gonna okay, my guest is already calling. Hello. That's all right. Nani chiti chakufunda yamade but it's bo. What do you say? I love that profile picture. You are popping, you're glowing. This is Daisy. I love it. Thank you. Thank you. All right. Thank you, my sister. Thank you. Right, guys. Tina guest Tina Yonas and something happened to her a long time ago, but she has been bottling up. She has been keeping up that secret or that thing that happened to her, but it has been haunting her, and till the day she decided to kuzvitaura and then and so after she spoke up, she speaks about it. We are going to open lines to all those who went through the similar ordeal and to also call in and share your story. And the person aripa live right now arikutaura, and she's a counselor and anobatsira anokansela chana nemadzimai akabhizwa and what not. And but firstly and kunonzichi mudzidzi lead by example, and she or maybe it's one of the reasons why she opened or why she opted to go and work for vakadzi vanenge vachitwa zvinhu zvakadai. And so akati nditanga ndoda kuya nenyaya yangu nditanga ndaitaura first, then we open for other ladies also to talk. It's very important guys to take your friends and take your friends so that they can come here and take your friends. You might find that your friend ane zvinhu zvasina kukuudza iwe shamwari yacho zvakafanana nezvichataurwa panapa zvakasangana zvokudhara, but muza society yedu ukati utaura kuti ndakaripwa nababa wangu kana ndakaripwa nabudhi vangu kana ndakaripwa, society inokurumidza kuvhara kana tinokurumidza kurambidza kuti zvinhu zvakadaro hazvitaurwi. It's a taboo. Muri dzimwe dzinotovhara kuti aiwa zvitaurwe ngakungoripiswa behind the scenes vanhu vasingazivi, andika zvongoripiswa zvopera zvakadaro vopuwa mombe vabereka ava iwe mwana wasafa andika ende zvichakuhaunda kusvikira amen. Vamwe vacho dzakana kutororwa, vamwe vacho dzakana kutogara mumarriage because madhimoni aya 30 years back andika anga achingomutevera ari kungofamba nawo andika, but it's never too late guys, and unogona kungobatsirika time iripo ukaenda mberi noupenyu hwako. Right, tinokugamuchira chirongwa nhasi Comfort chiti uri sei zvako? Thank you so much, my sister. Thank you for having me. I've been waiting for this day. I think 9 years. I cannot be put in the so thank you for having me. Okay. Yes. Right. We are here. So you said you want to share your story, and it's for the first time. No one knows about the story, but you said it's high time I have to speak out. And so we are here. We are going to listen to the story. If you can remember what really happened, Matangira Shakaita, how it happened, so that also to you it's a healing process. The more you talk about it, the more you are also releasing whatever has been on your shoulders or in your heart for all these years and so on. So we've got all the time. We are here. You can start and then much as of phone hours of phone now. All right. Smelly. For 2 minutes, due diligence. No problem. No problem. Go ahead. Okay. All right. Magadi my diaries and so far up pachirongwa nasi. I mean, and I was vanished my diaries said, and that was a long time ago. My life would be so much richer, but I thank God. So in this I want to come with Dondo. I'm based in the US. I'm a mother of 3. I want to start by saying, when I come to this platform, I have nothing to prove, I have nothing to hide, and I have nothing to over-explain. This is my story.
I hold the pen to my story. I share my story how I want to share it with the amount of content I want to share, because this is my healing journey. The last time I was on this platform, Sismeli, there were some Zimbabwean women who called Sismeli behind my back. Vacheza kuza Sismeli some things from my past. Like I said, this is my story. I share how much I want to share. And I think I want to say this out of respect for Sismeli's mission. When I listened to Sismeli's last interview, radio, Sismeli Diaries, why? And I'm going with the same spirit. Sismeli Diaries, because she wanted people to come to a place where they can heal. She didn't want the negativity. And I just wanted to say, Zimbabwe, our country is hurting. And I believe Zimbabwe. I say Zimbabwe, we have to go on our journeys of healing. Uchida kutaura zvakaitika 20 years ago, Comfort akazodai, akazoita DUI, akazodai. Izvozvo zvinhu zvisingavaki. Munhu wese ane past. Kana Apostle Paul chaivo vanga vaine past yavo. Inini life yangu is an open book. You don't have to take the extra caution yekufonera Sismeli muchitaura. And I know you are here on this platform. It's okay. I have a book coming out. You will not have to go the extra mile. This is my story. I will share how I want to share it. I have nothing to hide, nothing to prove, and nothing to over-explain. So having said that, and I also want to share this as a counselor. If you are listening under the sound of my voice, own your story unapologetically. Because there are people who hold on to your past and they will try to use it to blackmail you. They will try to bring it to shame you. You don't owe them any explanation, okay? So again, as I say, it knows comfort. Born and raised in Harare, in the great Rokesh and Rons Mavuko. And listen, I was 6 in my family, and my story happened when I was 9. When I was 9 years old. When I was 9 years old, we were living with an uncle. But step uncle. And I remember vividly, very well this one night, we had a guest, we had a visitor, Australia. And the family, I think our first color TV, and the whole family was excited. There were a lot of people. And that night, there was so much going on. And that was the night my uncle raped me. At age 9 years old. And I was but I knew something that was not right. And I knew that I trust her as a kura, I never trust her because I got an I never trust her. Actually, I loved my uncle because he is my mother, and I couldn't So I'm confused. More than once, and each time when there was always a gathering. So we have a platform when this share yangu nekuti vana mai tine vana anobata mwana wako chibharo haasi munhu wekure kazhinji. My research, I had to do research paupenyu hwangu. Research yangu inoratidza kuti munhu anorepa, anowanzorepa vana vedu, munhu ari padhuze anoziva mwana, anostata mwana. Saka inini ndaitobatwa chibharo nasekuru vangu. Mai vangu vari munext room. I remember the first night it happened. Vanga vari muroom vachiona Santa Barbara vachiseka. Inzi haine munorara, mangwana kuchikoro. Sekuru vangu vakateka advantage. So I wanted to say this part of the story. Guys, when you have small kids, trust nobody. You have your eyes all over. Nekuti mna anobata mwana kazhinji. And sisimene mubasa rangu ndakataka ku open up about this. I'm doing one of my healing circles. A lot of women, this has happened to them. A lot of Zimbabwean women, this has happened to them very vana. So the Me Too movement, they luma Zimbabweans, and it's always somebody. Anga garden boy, anga vari sekuru, anga vari bamini. So it's not chakaita kwandiri. So again, the fast forward later, after this happened to me, I also had another incident.
house girl wataigara naye. House girl akashandira mai vangu for a long time. And I also recall her. Achindibata in ways that were not appropriate. But I remember I was between 9 and 11. 9, 10, 11. Over a period of 2 years. But Sekuru 9, house girl wedu ndarendiri like around 10, 11. Ari mukadzi mukuru. Saka musafunga kuti zvinonzi varume vanobata kana angari mukadzi. So what I did, guys, around that time I made up my mind that I want to leave this place. Ndakaenda kutiza physically kubva kuenda somewhere else, which I managed to do. Ndakauya kuAmerica, ndakaenda kuchikoro. Saka hold on Comfort. Are you saying kuti iwo after wabatwa chibharo nasekuru ukazobata chibharo nemusika ngatange neya sekuru wabata chibharo nasekuru hauna kunge zvakatongovharana chakadaro wakanyarara, you never even told anybody kuti ndo zvaitika sekuru wangu achindibata handisi kuziva kuti chii, but pane mabatiro wangu achindita ndiri kufunga kuti this is not right. Ndakanyarara sitimeli inona oya ndakanyarara. Ndakanyarara nekuti mai vangu vairohwa nababa vangu kazhinji. Ndofunga maybe 3 times a week, you know. Saka sekura hanzadzi yamai. Dai ndaizvitaura. Mai vangu vaizourayawazve. Sure. Uyezve sekuru vakati ndikazvitaura chete. Vakuraya. So ndakanyarara. Sisimeli. Ndakazodziva zvakaitika kwandiri. I want you to connect these dots. This is the most important part of my story. If you can focus on my past, you can focus on your debt you have on me, zvaunoziva about me, fine, that's okay. But I want you to focus and I want you to listen very carefully. Everything that happened to me after that age, ndakuenda adolescent, ndamu teenager, ndakusvika ndazvara vana vangu, everything that happened to me came from that pain. Here's why I wanted to share my story. When a child is sexually abused at that young age, your brain goes into flight or fight. Kazhinji brain yako inoda kukanganwa zvakaitika. Inonzi trauma. Trauma sisimeli. Trauma ndo yatinoona inokonzeresa zvakawanda zvekuitika materesi. I will talk about my own story. Drinking a lot. Okay, hold on. Try to break down for us, Shishoma Neshoma. So, Papa, now we are talking like a counselor, but right now we want you to talk as Comfort. And then, you just open as a counselor, but just phone some other ladies. That's when you will need to as Comfort. And so, after, to go bit by bit, sorry to ask questions because I want us to understand. Right. Afterward, you kept quiet. Then at 11, there comes a house helper. Oh, you're appropriate. And did you also keep quiet? Cannot you know walk out that no should critic? I kept quiet. Nekuti, you know, Ndakanyara, Nekuti, Ndakansinga feel safe in Bamedu. I didn't feel safe. Vanwakuru, Vandagara now, Ndakansinga feel safe, like, and didn't want at that age. Ndaida kuprotecta mai vangu. So ndaiza kuti ndikataura ndakandisingafeel safe. Hapana wana feel safe kuti ndiudze. Okay. Then 11 years, mwana wa 11 years grade, I think it's grade asukuma 5 6 7 kwanditi. Then we had to close this chapter. Msikana maybe auna kutaura ukaenda ku high school and so wave ku high school ashina ku affect ere zvinhu zvakaitika izvi, especially pa time yekuti now wakusangana nevakomana vachinyenga vachidini, like let's talk about your first boyfriend and azvina ere effect zvakakuita pa waisangana nevakomana. Ndakutaritsa now simeri kumashure zvakatondi affecta. I think my dad told me apana panondondiziva. Ndakaenda ku high school. I went to high school. I was always a leader. But ndakandisingafarira izvo zvakakomana. Vasikana veage yangu vese vaita zvekudata. I think mukomana wangu wekutanga ndakamita ndamulower 6. Saka form 1, form 2, form 3, form 4 simeri. Ndakasaiona chinonzi mukomana. I actually had a lot of guy friends. Nanasi ndinowirira nevakomana as my friends. Okay, right.
saka dzakandi-affecta relationship yangu nevakomana. All right. So from okay. Form 5, but even relationship yoyo ndangandisina handingazoite close kuita close kune munhu handitruste. Yeah. Okay. So after that then ukazopedzako and then you moved away, you kind of overseas, still hapana munhu wakaudza, right? So are you saying you spoke about kuti wasvika ku-overseas now you started drinking, heavy drinking, zvakatrigiwa here nezvinhu zvakaitika kuafrica kana kuti it was something else? What triggered you kuti uzopinda? Can we safely say kuti zvakaitika zviya years back ndo zvakanga zvakudzoka ari maflashbacks wave kunyika yauri and then ukaona kuti the way out iri padhuze kunwa oro kudi? Yeah. Thank you, Sis Mel, and thank you so much for leading this because it's a lot. So mundi batsiro ndikwanisa kukipa nyaya yangu iri straight. Ndasvika kuno kuDakota kwandogara ndakasangana nababa vemwana wangu, you know, my ex-husband. Ndikaroorwa ndikaita mwana wangu mukomana. After ndaita mwana wangu pane zvakatrika kuti nditange kuchinwa. One of those things was choose a field. Ndakatanga kushanda mu field ye sexual abuse prevention. Saka I think ndakapinda mu field iroro nekuti ndaida kubatsira vamwe vana kuti vasaite zvakaita kwandiri. Asi ini ndakaiavoida problem yangu. And this happens a lot to people vari mafima helping fields. Mukaona vanhu vanoshanda sei vachibatsira vamwe sei, even they have their own staff, chinova attracted to that. So pandakatanga kushanda mu that field ndakatanga kudzidza language. Ndakaona kuti zvinhu zvandikuverenga ndo zvandiri kuchago through. Ndakasvika pakunoona ecounselor Smeli akandidiagnosa neyaunoti, and before ndaiti zvemental health zvevarungu, you know, zvemacounselors, you know, tine stigma yatinoisa pa-mental health. But ndakadiagnoswa neyaunoti PTSD, you know, chirwere chinoitwa nemunhu aenda muhondo. Ukaenda kuhondo wodzoka kubva kuhondo, vanoiti post traumatic stress disorder, PTSD. Ndikatona doctor wangu but mundiagnosa PTSD chirudzike. Akati zvoni pane zvakaitika kwauri uri mwana zvausina kudhila nazvo, usina kuprocesswa, zvakushow up now we're an adult. And so for me ndaita I don't know kana pane mental health therapist panapakona, but pane vanoti anxiety. Anxiety is when sometimes you cannot function because you are just worried about everything. Dzimwe nguva wakaita anxiety, dzimwe nguva aurari, kurara chavo chavo aurari. And the anxiety response inoitwa nemwiri wako kana wa in a place yaunofeel safe. Ndinoshanda nevana vakawanda vangu, vana vakawanda vanoshanda navo, like because ndinoshanda nemadzimai anenge abva kuabuse. Vana vavo for the first time pavanenge vakufeel safe vanotanga kuexhibita anxiety. Whenever your body is not feeling safe, you hold on to things. Saka ndo panakatanga kushandisa, akatanga kunwa a bit of wine because ndaiti ndikabva neanxiety yoyo handichagoni kana kufunction. And sometimes I would just take it kuti ndirare, ndikwanise kurara chako chako. Up to a point where it became a problem and I needed to get some help. Saka iyo wine yoyo ndio yawaiti omwa kusvika wave adhewato zvoita zvokunyanyisa. I shared my story ndavene 25 years. And then the time andakatanga kutaura nenyaya yangu ndane 25 years. Guess what? My mother called me one day. Vakanditi come, tine something chandataura newe. Hold on, comfort. Carol Nyoni, I see your comment. You have been commenting like this for some days. Mningina wangu. Yeah, guys, if you agree with me, Mningina weda nonzi Carol Nyoni. Anytime achinyora achisa mapatata uta my life I said she cries. Alisa ma crying emoji. She cries every time kana kuti the story of my life kana kuti I think she went akapane pakatombonyora comment kuti ndikuda kuya kokuseri ndikamuti uya ku WhatsApp, she didn't come. Now anyora Carol, that's what happened to me. Ndisingazive hangu kuti each and every time I've been observing here but kuti ndimutange ndaiti maybe asati ave ready kutaura. Now that azonyora comment, Carol, please my sister, it's been 4 or 5 times ndichiona chinyora this comment pano pa life panapa. Pano pa life. My sister needs seek help. Bottling up things inside.
zvinopesa zvaita kuti usvike papoint isina kumira zvakanaka handitika. So I don't know hangu unogona kuzopesa wapinda muzvinhu nekuti you know, and I don't know, but find somebody else to talk to. My sister, ubatsirikane. We love you so much, we still love you very much handitika. We don't want to lose you. Hatikuda tupinde mu depression, hatikuda tupinde muzvinhu zvinezvi. Find help. Tsvaga munhu wekutaura naye even in comment section unoona kuti unogona kumutrusta. Talk to that person, please. Talk to that person, right? Endera kumberi. Yeah. So Sismeli ndo pandakasvika ndakuziva mai vangu vakatiti zveni mwanangu zvawati zvakaitika kwauri une 9 zvakaitika kwandiri ndiri pazera rako. And Sismeli this time my mom vanga vane 63. My mother confessed to me kuti vakabvaho chibharo mufamily mavo vari pazera rangu. Saka handimukona yatove vanoti generational Itoeseko. Yeah. So pandakaziva izvozvo ndo pandakabva ndati I remember that day ndakati not on my watch will my daughter go through this. I'm going to break this generational case. That's when I started an organization inonzi Pumulani. Pumulani is my daughter's middle name, and I wanted an organization yandichashandisa kuti madzimai apore before this thing happens to their daughters. Because munonzwa vanhu vakawanda vanoti vanenge vabafa chibharo vakanoudza mai vakanoudza sisi even vakaya panapa even paplatform panapa you won't be surprised there's some people vanogona kutanga kutoshema kuti waidi kutaura vanhu vavo kazhinji vakabafawo chibharo. Okay, the more reason why you are here antika, so that kana varipo today is the day you just keep quiet zvako uripo antika, and then you will talk to them. You are there panoda kubvunza mubvunzo tinobatsirana kubvunza mubvunzo whoever is going to call antika, and then zvimwe zvema-counseling and what not, then we can refer some people to you so that you can take them through anditika kuti vohila or say, because it happened to quite a lot of people. Vamwe vandotoziva zvangu personally panapa, vamwe vakatomboshare pano like kutomboshare nyaya idzi, but vakashare now diaries ichangotanga. That was last year kuna February. The likes of I don't know to talk about Magolide, they shared nyaya yavo panapa long time ago. So by then vanhu vakawanda vangosati vafollow wachi page and yavazive nyaya yacho. So kashopa kuti ndazoenda kunoitsvaga kuti kuchitanga nyaya idzi dzakaitika, but she's got a very strong story akashare panapa iri in line with that. And if I remember correctly, hana kuwana counseling. And the more reason ndakatombomudza ndikati that's why I see always kuti muma comments mukudhara kwachiko pakataura nyaya yake, I always see you being so angry and viral. Hauna basa nekuti wakaenda comment akaita say you don't even think about akati yes it's because of what I went through antika. So you see find kuti maybe zvichirimo maari hana munhu wakanyetsoti wakagara naye pasi like ma professional counselors kuti vati vadi vatange kuti vataure naye mune zvakanaka. Anditi maona hanzi bloka ive kumba kwedu ndikuda kutaurira munhu akabata sisi vangu zvove kumba kwenyu ndogovaziva sei Sandra kuti ava ndo vanhu vekumba kwenyu ndogovaziva sei? Ina handivazivi vanhu vekumba kwenyu kuti ndivanani kuti ndivabloki, handivazivi andiwazviona handivazivi. Dai ndaivaziva ndaimbovabvisa tozovadzosa. Zvino handivazivi vanhu vekumba kwenyu kuti ndivanani, because today is the day guys, we want you to heal. I know kuti it's a gradual process, it won't happen today antika, but it's time for you to speak up guys. Kuramba makazvisungirira makazvisa mukati memwoyo wenyuka, it doesn't help. Marriage dzimwe dziri kufaila because of zvinhu zvamakachengeta mukati memwoyo wenyu. Marelationships mamwe muridza kuenderera mberi zvokuti ukaita mukomana nokubhowa pasina kana 1 month 2 months because maflashbacks aye they come back. Antimona, they keep coming back. Achikuyeudza zvakaitika kudhara antika, break the circle guys, break all this demon iri kukutevererai antika. Speak out. It's high time you speak about it guys antika, it's high time you speak about it. So okay, varikuda kufona anditika number ndakapina antika, don't worry about the next person, the person close to you. Don't worry kuti hanzi ndine hama dziri pano, this happened to you, not kuti hama dzako arikuda help ndiwe. Hama dzako zava kuti ndikutya hama dzangu kana ndikutya ani wangu, vanitone life dzavo dziri kuendeka. They've never went through the experience that you went iwewe andiona, and vachakuvhara muromo voti wazvitaurira chi wazvidini, but when you go and confide in them kunonzi hazvitaurwi nyarara. Usazvitaura unoti makisa mufamily medu, but ane ronda ndiani? Ndiwo akatakura ronda and iwo vari kurarama malife avo animaona. So Carol also, if you want to call, we are opening the lines. Ndati handingadi ndimumanikidze kuti
ufonera zvozita kunge ndiri kumumanikidza kuti auye kwandiri. She can talk to anybody that she's free handika to. Kana ari free kufona right now, we are also free kuteerera kunyaya yake. Antimaona. But andizodi zvokutiche kuita kunge tiri kumupundidzira mwana. Andisiri kuda. Saka please, fonai tinzwe. Carol, if you feel like you want to share a little bit or the whole story, Antika, so that we start this journey with you, my sister, you can just call number iripo. Antika, can you please call? Antika, right, we have the first caller already. Let's hear what she has to say. Caller, hello. Hello, Sisimini. Murisei muningin. Mushe muri right here. They right. Inini ndanga nchidongo tauro pane zvakaitika kwandiri. Inini ndakanga ndiri kuma grade 4. Okay. Saka hold on. Vari kufona imbomirai mukanzwa kuti pane umwe ari pafoni. Munozopinda pane I know kuti you want to talk. We have kana tichivata pano, it's okay. Antimaona, as long as you start your healing process. And sa ukanzwa kuti pane umwe aripo imbomira achidona wobva wafuna tipasati chi madisinyongoro kana kuti vhege enderera mberi akomunini. Saka ndiri kuma grade 4 ikoko teita zvekuenda kumusha. Saka kumusha pana mama vangu inini pana baba vangu kwakanga kuri padhuze nepadhuze. So at that time ndakanga ndiri munhu ndakanonoka kuvhurika, in fact zvokukasika kuona. Saka ndeiti ndikende ikoko hanzvadzi dzangu vana vameguru vangu vaindibate chibharo and ndototanga kutozvitaura izvezvi. Pane munhu andakazombudza angu last year. So ndakaramba ndakanyarara. Last year kwatinogara kana ndiri kuZimbabwe. Then pane mukadzi akazobatirwa chibharo munin'ina wake nemurume wake. So ndopandakaona kuti at least zvinhu zvinenge zvaigara zvichingondibata mwoyo mangu kubva ndichikura. But why vakandidaro? Hanzvadzi dzangu dzakanga dziri mukoma nemunin'ina. Saka inini ndinongotaura kuti vamwe kana pakaitika masituation akadai soka unofanira kuudza mumwe munhu waunokwanisa kuudza, because like mazuvano unozvikonzeresera zvirwere zvakasiyana siyana mukunyarara ka. The more yauri kunyarara ka, maybe you end up pamwe wapiwa zvirwere, pamwe wapiwa chii. Saka ndoona senge kana vane zvavanokuita kungotaura kuudza someone kunenge kuri nani, unokwanisa kubatsirika nguva ichiripo pane kuti unyarare. Saka iwewe pauri it happened uri grade 4 mwana bhudhi vako mukoma nemunin'ina moenda kuholiday kuchinzi tikutumirawo mwana kuti anotamba nemabrothers ake vana vamai guru vosvika vokubata. You never spoke about it handiti kusvika wazokura hako. And asi makazombosangana here nehanzvadzi idzi? Tinotaura tese and ndakavaregerera zvangu, but sometimes zvinozvoti ndinombozvifunga kuti but why like zvinozvo ndinotovabatsira kuvana vavo, but zvinondirwadza zvisingaite kuti but why vakandidai so vakandikanganisira upenyu hwangu. But wakamboita confrontation navo here kuti but zvakaitika paya angariva mukuru ndiani, vana bhudhi vako ava kana kuti ndiwe? Ndivo vahombe kwandiri, I think kuma 9 years, because now I'm 21 years. You are kuma 30s. All right. Okay, so haunambovabvunza here kuti ko paya gore riya chamaindita chichamuri vana bhudhi chii? Handina zvangu. Handinotombovabvunza. But hazvichadzoki, hazvirambi chiita comeback. Ndakazoita kuti ndivaregerere inyaya yekudai so. Mumwe wacho panzvadzi dzangu idzodzo ihombe yacho pandakambororwa nemurume wangu ndine mwana, then tikazorambana ndakapindana nesituation yakanga yakaoma zvisingaiti.
then akandibatsira paextend yekuti ndakazongofila kungomuregerera nezvaakaita ipapo mabatsiro akandiita ndopandakabva ndamuregerera but zvinenge kumbondibata kwazvinondiita. Hey, yeah, pakaipa. So like now zvichiri ngoramba zvichikubata manje wakambowanawo here munhu anokubatsira kutaura nezvazvo zvinezvi? No, andina. Okay. Yeah. Right. Ameno kuti unozoda here kutaura navo kana zviri kukubata kuti uri kuda kutaura hako navo varipo vanozotaura newe varipo panapa. Councillor Comfort, do you have anything to say kumwana? Yeah, thanks my sister. Thanks for sharing your story. Sisimeli ningi abafwa ni mwana ne mningina wangu yo. Point ya abata yo is very important. Sexual abuse is complicated kana in family. Because sometimes you love the abuser. The person that who abuser, you love them, you respect them. It's when you're looking at them like a brother, it's a father figure, but then you don't like the behavior. In a case ya manje kuti pane family cousin yakarepa imwe cousin. Ndokubva mwana ndobva azotaura. Ndobva vatanga kutukana vanhu vakuru. Vakutothreatenana vachitovhundutsirana nezveimmigration izvi. Because vaiziva kuti family iri kuda kuripota vasina mapepa avo. Tikati vanazoti hatisi kuda kuti mwana asungwe mukomana uyu, but toda kuti behavior yake itariswe, awane counseling. Tisamupinze mutrouble asi abatsirwe, nekuti akasabatsirwa acharamba. Sisimeli vanhu vanobata vana, mabatwa mapedophiles aya, vanobata vana, they do that itori mental health. Vanotorwana nepfungwa chete. Avangobati mwana wani voregera, vanoramba vachi. They go after more children. So zvataura it's very important because sometimes vanhu vachona vanenge vakurwadziwa vanhu vari mufamily and kazhinji ndo zvinoitika, which sometimes zvinonetsa kuti unongosungade kuti ukanganise fabric yefamily. That's why a lot of women they go sisimali pane vakadzi vakawanda vakanyarara mumhuri, hanzvadzi ichibata hanzvadzi kudai vachiziva vachibata mwanasikana. Imagine kuti mwanasikana what kind of woman do you become with that pain? And then society yedu we shame women. Kana mukadzi akatanga kutaura ndakarepwa zvinonzi wanga wakambopfekei. Tinadzo dzipitika mumateresi dzevakadzi vari kubawa zvibharo. So point yataura nesister yangu, we have to make sure that we know that it's really, really important for people to understand this is very complex. Yes. Right. There's a very valid, a very powerful comment yanyorwa nameti mningi nemukoma wangu na Vaida anditika arikuti, and I somehow I do want to believe to agree with her. Hanzi I believe rape cases in Zimbabwe yakatanga nechinyakare, varamu vachitamba chiramu, vice versa. So it was considered culturally. Anditika. So so can we agree with this kuti zvechokwadi kudhara pazvaibvumidzwa chinzi mainini vanotamba chiramu na bankuru, andiwaona votamba vachibatana mazamu vachibatana magaro vachiita sei, andiwaona saka zvaingonzi havari kutamba chiramu bankuru vaigona kutorara kana nemainini kunzi achiramu. Andiwazviona kuti ndo pazvakatangira, ndo zvakazoita here kuti vanhurume vaonese kuti it's now easy kuti mufamily unobata even mwana wasisi vako kana kuti mwana wako anofanira kunge uchiprotecta wakumubata mwana wemunin'ina wako. Ndinoagree namukoma wangu ataura izvozvo, and in addition to that ndofungawo kuti it has to do with devaluing of women. Vakadzi vakashoreka mucommunity medu, mwana musikana haavhaliwe. True that. Mwana kana akataura ndakarepwa, mwana akaudza baba vake pane nyaya yakaisika manje kuti mwana ataura ndakarepwa orowa odzingwa right. Kuna kuti kushanda nemusikana asi wenyika kwedu kushanda nemusikana akabarwa nababa vake vari kunyika kwavo, mai vake vachiziva kuti mwana akarepwa nababa, mai vari kuafrica, baba vari muamerica munomu, vounza mwana kuamerica ari kunoko. Akati ina handifile comfortable kugara nababa wangu, takamutsvagira pekugara iko zvino izvi. Right.
Yeah, and the other point yawataura kuti vana like kumbosti kuvarume vazhinji vana vasikana havanyanyi kupiwa value yekudaro handiona kana pakatongoita mwana mukomana chete anenge ndosa maybe I think it's not making sense guys mozamamba zvinhu zvakadai zvinodzidzisawo muzodzidzisawo vana venyu zvakutriga kuti varume vazhinji anenge achinoda mwana mukomana anenge achida mwana mukomana kudarika vana vasikana zvokuti anenge achitoti my own handimaona ko vana vasikana vanofila sei. So you are saying kuti vasikana havana basa mukomana ndiye ane basa like I don't know kuti ndiri kumeka sense here. Mukumeka sense smell mukumeka sense pachishona pedu panzi musha mukadzi anditika musha mukadzi varume they are the head of the household but mukadzi mukatarisa misha yese yakamira kwayakaita madzimai saka kana tikukonzera marume akadai tasai nyaya yangu inotenda Mwari kuti ndakakwanisa kupora. Sismele, since our last show, I think I have over 125 women in my inbox mango. Half of those inbox vakabahwa vari vana takutotsvaga maresources ekuti vachipora maronda atinokonzeresa muvanasikana vari vadiki amene vanhu vanobata vana vanofunga kuti havakuri here vanokura but they are broken. Ndosaka muchizoona zvatiri kuona pamafacebook apo is people very broken very hurting from zvinhu zvakaitika mukavhunza vakawanda madzimai normally panenge pachitori nehistory behind yezvakaitika kudhara and haisi excuse pane ndoziva tine culture yekuti rega timbodonedza kola wedu kola if you feel like you want to talk to the lady here you can up me WhatsApp kwangu and then I'll connect you naye and then you can get help from so that you handisi kuti zvinopera here zvachose because I've never been in that antika but if you feel like maybe kana zvichipera sekutaura zvakazopera then get help so that uwane kumove on upenyu hwako. Thank you very much. Ndikuita kuti vamwe macalls aruda kupinda apa apinde because angari kungonaya achipinda now you can go ahead. All right, somebody is calling, let's hear this one. Ari kufona kuti aruda kuti chi kola. Hello Sisimeli, muri sei? Ndiri right, muri seiwo? Ndiri right. Ndamboona pandanga ndichiona Comfort achitaura nyaya yake pane pandaona macomments achiti zvone akaregere kuskrima kana kuti akatadza kutaura nemhaka ye according to what I read zvatakaverengawo anzi vana kana vari paage yekubva kunana 3, 4, 6 years 5 years 9 kana pama 12 years vari pacritical yekurepewa and vanenge vachida vanenge vane mafeelings ari aroused ndokusaka vasingakwanisi kudi kuripota kuti izvone ndaripo vanenge vachitonakidzwa nazvo izvo vanenge ukabvunza vanenge vakaitwa izvozvo not kuti vanenge vachida vanenge vachitya but zvinenge zvichivanakidza mbichana. Kola ibhuku ripi ramakaverenga ndimboriona wei? Muverenge bhuku raFruit. Fruit ndiani? Kana vanoti zvoni kana mwana ndokusaka muchiona kana ma-abused families aya okuti mai vanenge vachiabuswa nemwana nemurume mwana mukomana anenge achitoti I wish this was my wife. Ndokusaka muchiona kana vana vari vadiki zviya vana vasikana vanogara vari close kunana dhedhi vavo nana sekuru nana bamini vana vakomana vanenge vari close kunana mai. It's only that isusu vana mai hatina that tendency yekurepa vana vakomana but varume vanozova attracted pakurepa vana because of kuti vanenge kola makaisoverenga bhuku ngari wisei zvavanoona bhuku ranyorwa nechirudzi kola enda munoverenga especially Comfort anoti akadzidzaka ngaaende anoti Fruit FRUID. Kola Freud. I know you're talking about Freud, the Sigmund Freud child development. It's a psychosexual theory. It's a theory. It's just a theory. But yes, it's a theory, but Mataura are very dangerous because no, I'm not saying. Listen to my point. I'm not saying vanhu vachatora advantage yekurepa vana. If you can check my percentage yevana vakarepiwa vari vana vozotaura vakura, it's high.
I'm not saying I know of Sigmund Freud. Dzimai my phone kola dzimai my phone kumasuri. alright again did Kola don't you see sir I understand the Sigmund theory of child development. That theory it talks about the 5 stages vana pavanokura. Unoziva pane stage yekuti vana tine vana iniko zvine zvadiki vanoita obsessed nemabody parts avo nda kunzwisisa kuziva like I have twins ndine mukomana nemusikana ndinodzidzisa mwana wangu musikana how to wash herself mwana womukomana aiti aukama muyatondidzidzise kumagezera ndazvondobva and then vari obsessed nemabody parts avo ndoitinoti iwe uri mukomana une pipi uyu musikana ane mawashiro atinoita that's the Freud stage of development. Okay, utaura kola comfort mupe chance tinzi. Ndokumbira kuti cherere. If you can check muri kundinzwa simeli. Takateerera because ndatoita very interested nekutsvaga bhuku raFreud iyoyo. Google. Even vana andisiri shona naRousseau. If you can check comfort iwo pawakaitwa izvozvo wataura kuti many times handiti so which means pawakatanga maybe I'm not blaming it happened to me twice. You said the reason but some of them vanoramba vachinaka because they end up vakunakidzwa nazvo but I'm not saying no. We have to support that. We are saying and my point is comfort my point is yawataura iya ukati vane vana vavasikana kana vana vavakomana chaivo chaivo I'm a teacher and mareports akawanda evana vanouya kuchikoro vachitaura kuti ndakarepiwa ari mwana mudiki varipo vakawandisa vasikana vanotaura futi ukazviobserva kana mwana aitwa kawani kako kekutanga ndo kanombowa kechitu because she is still a child anobva anakidzwa nazvo but with time akura zvinobva zvamuaffect munozviona that's why you see kuti vanhu vacho vana vanotadza kuzvitaura mukatarisa vana vakawanda no guys paplatform we allow munhu wese kuti ataure pfungwa dzake handiti we allow munhu wese tinzwewo where she's coming from kuti ari kuti kuditi yatonzwisisa zvaari kutaura handiti so mira kola uruku mirai musandituke handika munogona nyingudisira maangry faces aya asi musanyanya kundituka kola uri kuzama kuti pakutanga mwana achirepiwa handiti anenge asingazivi zvinenge zvichiitika nari mudiki handitika allright saka uri kuti achitanga kurepiwa anonakidzwa kana kuti anotanga kurepiwa anorwadziwa obvious othreatenwa onzi nyarara saka second time anenge onakigwa nazvo second attempt it can be nice zvekuti anenge ako asingachaoni urongo hwacho mona ndokusaka muchizonzwa vazhinji vanotaura vachiti it happened several times even Joyce Meyer remember Joyce Meyer akaripwa nababa wake it happened several times then paanokura manje dzichienda dzichitora ndo paanozoona no this was not good handi munozviona even comfort ukatarisa story yake achizvona paakazosvika kusekondary akatanga kuvenga vakomana like it was like she didn't want dzanga dzakuita kunge dziri kutora kuti I hate men now but ipapa fungai kuti aivafarira even tikamubvunza kamfuti aifarira sekuru vake but that time akaona zvichiita yes of course aitwa kunai vanorohwa vanozoramba vano the consequences of that zvo zvabaita vanhu vaviri vakadzidza paita vanhu vaviri vakadzidza apa inda kutongoteererawo kuti ndione kuti zvinhu zvazvidhibheti racho rinosvika papi. Yes. Yeah, you're a teacher, so you have to understand brain development yemwana at that age. I'm not blaming Wana. If you say a word, Noko Uraya, Kola, you are misunderstanding the theory, and the way in which you are understanding the theory can be very dangerous. But Mira comfort. Now Mira comfort. Mira teacher. Mira
now zvaita kuti ndifunge ndakuinda kupoint yamudzidzisi manje zvata ndifunge mwenyaya yakauya pano. I think somewhere somehow ane kapoint but atoza kunyatsoburitsa point yake zvakanaka mudzidzisi. Pakaita mwana mukurangarira nyaya Natasha guys, Natasha wamai vemaorange abhongo uyu muchikumurangarira. Right, Natasha wemaorange abhongo paakanzi akabatwa akanzi akabatwa nehanzvadzi here kana kuti chii chamai vake ava amai vake vaya muri kunzwa. Mbuya vakauya panapa tikavabvunza kuti mwana akabatwa nditika iye akazodzoka panapa takumubvunza isu pakapinda palive team kuti kwewe unonzi wakabatwa nasekuru akati handina ndaitodanana navo ndaitovafambira ini ndaitopinda mbama ndichitonhorana navo antimaona sisimeli komaumbwe anotambwa vamwe vanhu havasi kutomborepiwa nevanhu vakuru vamwe vanhu vanotorepana ivo pachavo tusati totomboita zvezve tisina kutomboita strong kungodero nekuti vanenge vachiona baba namai vachiita pastage yairi critical zvokuti inotoda kuti point yangu ndeyekuti vabereki I think we need to teach vana zvinhu zveizvozvizvi kuti kuvakocha izvo zvaangataura kuti mwana asambobatwa kumaprivate parts nomwe munhu zvinofanirwa kutotichwa kubva mugrade 0 because paage kubva pa3 years pa4 years 5 years up to 12 vari pacritical. Ndokusaka muchiona mwana achizongoti akati pa14 kazhinji vakudhara vaimitisiwa at 14. Unoziona vana mbuya vedu vaitomitiswa at 14 vanenge vari very high in terms of feelings. I'm not blaming vanhu vese I'm not blaming vana vanenge vakaripo. I'm trying to say vabereki, we have to try hard to coach these kids and to tell them kuti whatever happen kana kuti akakukisa akadiita report quickly before it happen. So in other words ukutraya kuti wewe teacher kuti panenge parepiwa mwana pekutanga right zvinonetsa pechi 2 pechi 3 pechi 4 and it's either mwana you can develop that hate kumunhu uyu kana kuti she can develop antika an interest the love kumunhu uyu asingazivi kuti zvandiri kuitwa izvi irep zvakashata ndozvakuzavataura semaumbwe anoitwa iwayo. Vamwe vana unotowana tuvana vamwe vanototaura kuti vana tawana nhingi nanhingi kutoileti vachididi vana veejimwe pasina erection pasina chichi handi munozviona vanazvo tumafeelings tunenge turipo handi munoona. Alright, so I think kana zviri izvo zvakutaura maybe handizi ndizvo here ndaexplain handizvo handitika kuti ari kuti mwana paanoratsoramba achirepwa constantly nemunhu handitika iye anenge achingomurepa kana ari munhu 1 and it's either mwana uyu pane panetika pekuti mwana uyu asina kuziva zviri kuitika handiti haasi kuziva kuti it's wrong ndi kurepiwa and so it's either anogona kuheta kuvenga munhu uyu zvachose kuti anenge achindirwadzisa handiona kana kuti handizvidi zvanenge achindiita kana kuti umwe mwana anopesa kuti ndakutovafarira zvita kuti unotsvaga sekuru achitamba navo haasi kuziva kuti zviri kuitika izvi irep and it's wrong handimaona saka anenge akutongoita kuti zvandajaira kuitwa zviyanani nasekuru but asingazivi kuti chii itori rep and it's wrong. I think that's what Kola is trying to say but point yake maburitsiro aite kuti mwana anenge achinakidzwa nazvo ndo yaita kuti chiva nomujamuke handimaona ine futi yakambobuda kuna children munhu wamwari chichi kasikana kaenda kumurume uya kachitoenda kumba kwemurume uya. Of course I love my uncle. He's my uncle. He's staying in our home. He's family. But when you use that language you to love and then most of the vana they enjoy it subconsciously or whatever, it brings that shaming thing we're talking about. Where you're coming from, but I think I will connect you with a psychologist friend of mine and I will break right down this theory so that you can understand. Paita comment yaita panapa. Okay, Anzi, I think comment iri panapa ita kurelate to what Kola was trying to say. Hanzi kumawumbe ndatochemera kuita mai ninyaya kuda kuita lula. In other words ari kutira kuti maybe zvakafanana kumawumbe kwekuya. Pavanenge vachita vana vavaka umwanenge achitonakidzwa nazvo but asi kuziva kuti zvavari kuita izvi zvakatoipa is I think ndizvo zvakutira kuti explain andizivi. Let's say tabva kumawumbe vana vabva kumawumbe vaita baba namai
then vari kuona let's say senge maparents aya anogara ma1 room vanenge vachiita vana vachinzwa handimona vabva kozouya mumwe womurume then otanga kumupamba handi unoona you see then mwana panguva iyoyo please quote me right, we are not blaming vana. I am saying the brains, mwana brain yake inenge yakavhiringika for that time. Ndokusaka muchiona vazhinji vachizoita confess vakura because vanenge vakuona kuti what happened long back was not right for me, but panguva iyoyo havatombokwanisi kuziva what's wrong and what's right. Okay, kola muri kudzisa magredani anchatauri aiwa hapana patiri family chete tikaundurana sisi vanhu vamochetezvo indodoti ndondigwa chinobvira zvaunonyatsokoa iwe kola zvamunobondiundurawo muri kumacoment section kuwani tiri family asi mangwana tongodzoka zvetichiseka handika ndizvatotoudzana papa patopedza mangwana toseka handiwani totegana mumacomments umu handika uri kudzisa vagredani tichandisichawo vana vese but une class yako kaya unenge uchinini class wegrade 5 aiwa ndataura kuti kwandinoticha kana kuti mufuji yangu tinosangana nemaissues akadaro saka no I can't say it. Okay, all right. Saka mwana kauya achiti kwamuri ticha ndakarepiwa munoita sei? Pamwe pane maparents izvezvo akatoteerera uzoti maissues edu. All right, no problem. Taticha mwana kauya kwamuri achiti madam ndakarepiwa kumba kune mukomana panext door kana kuti nambuya nasekuru kana kuti nani muna baba munoita sei? What's the first step that you take? The first step yatinotora kuconsulta social work, then toconsulta vabereki. Nyaya iyoyo haitombodhambiwa, hatitomboiti zvekunyengera kuti zvichazodii kana kuti baba vachazosungwa vana uzosara asina tinongoita maprocedures. Okay. Kana chosungwa bereki wotosungwa. Okay, saka imimi sakola saticha vari panapa muri kushanda nevana right, ndimi mune vana vedu tikukutrustai nelife dzevana vedu kuchikoro handika tirikukutrustayi nemabhodhi evana vedu kuchikoro handika munoudzawo vana ava kuti kudi chichamunodzisa vana imi muchiudza vana nezvenyaya dzeabuses tave pandaura kuti muchitibatsira kuti vabereki vachiudzawo tiwane kubatsirana nemi because we need to work together ndichi vabereki nematicha sezvambotaura comfort kutorovedzera kuti hapana munhu anofanirwa kukubata your private part, hapana munhu anofanirwa kukukisa except for your zvinoti akutovaudza kuti we used to say except for your parents but now maparents ndo atoo futi madevhu acho saka takutoti hapana. Saka mwana akatonzira mama andikukisa notorova mboza seni zvangu ka ndingangoti punana amai vane vana vasikana don't leave your kids with their father, with their fathers. Okay. Yeah. Because macases munawo akawanda kuti babanya kutumbura cheche vari kubata vana mwana wake. Vamwe vana vachitoenda kuchikoro unotoziva kuti mwana akatobatwa nemumwe murume, mwana mukomana sisimeli. And futi kana mwana iye kuchikoro behavior yake inobva yatochinja, anokwanisa kuva bully, anokwanisa kungonyarara, anokwanisa kutoluza kufocus. This is a touching issue yamabata isimeli. Saka vana vanenge vari mabully most of them vanenge vachitombori nema-issues avakasangana nawo kuseri. Yes, and another point that I wanted to state yekuti why ndichiti vana vanozopedzisira vasvida vazhinji mukazotarisa in future zvavanozoita vana vakadaro vanoenda vaita seuya wamanga muchauri nezvake. Kazhinji vanokwanisa kana asiri strong, kazhinji vana ivo vanopedzisira vamahure. Because like akangoti yapo akangoita 15 14 anozviramwa, so anenge achitoda counseling yakasimba, especially vanovanza vanenge vatombotaura vanoita undergo counseling agova strong agozodawo kucancela mamwe mayouth achidi achikura as she goes, but vanenge vambovanza vaya they'll go through a lot, seida vachada kumwa doro zvakanyanya else vanoita zvechiuri. Right, because nhasi chaicha yekune nyaya ndaposta pano padiaries panapa iri kutenda yemukadzi mukuru kuda zera rangu kudai vanga vachivatana nemwana ne13 years nhasi chai
ndaionawo handi munoona nyaya ndanga nditaura pandaiona iyoyo yezimai rimwe ranga rakaita zidhudla so pandaiona nyaya iyoyo ndarwadziwa stereki then ndikati shame kamwana kakomana ako pamwe katozorealiza later even now pamwe asitomboona uromo hwaaitwa mai havatora advantage of mai havatobva kunemwe kwai kunonzi chii kunemwe hamene kugrindale vakaenda kunonzi is it Horton Park kufambira mwana ne13 years kuti vaende kunovatiwa nemwana iyena imi mai vakuru vakaita zani kudai zvamunoona kuti another era futi iyoiye kuti tinenge tichigara mumabedrooms anenge ari ma1 room nevana vana vanenge vachinzwa ende vanopretenda kurara pretenda kuita kunge vakarara vachiita kunge vari kutoridza magwiriri imotoita lalula muchiti zvakanaka kanti vanenge vachinzwa ende musafunga kuti to 8 day they want to experiment that so once chance yangovapo yekuti experimenta it's either angatadza zvake kuexperimenta nemunhu ane age yake but akangowana that bigger guy chinotsva kana arwadziwa ndopaanokwanisa kuripota handi munoona it's a serious issue and all right, thank you very much Kola. At least tanzwisisawo taona ndo zvakanakira discussion muno tinotsamudzana toona nemwe engu toisa maenglish tokutuka but pakupesera tichingozo unongozobata one or two things, right? Thank you very much Kola. At least maya mukati munodzidza kushandawo nevana ende zviri kuitika zvokuti vabereki ndanodzidzawo kuti vanchadosiyiwo vana pano pana Gilbert ngokuti ungatozivi zvinhu zvinoitika mai mwana izvi ndasingadoziviwo kungogara muchitotyisidzira ana Gilbert vanofanira kugara vachidzidzira kuti issue ikangoitika handinei nekuti une mari yakawanda zvakadii yawo ripoti vazive kuti hamusi kuzowanda because saka muri kuti nesuwo here vana mai vanotobata vana vakomana ndizvo zvamuda zamataura madi muri kuzamana namai tobatawo vana vakomana isu munawo makesi dzakadaro just like that lady futi manje vakomana vanokwanisa kutobatwa vakatozvichengeta for the rest of their life because they are bigger guys vanotori varume vakuru vanotobatwa kwete izvi zvatiri kutaura zvazvokuti munhu anenge like marriage murume haasi kuda then munhu womumanikidzi pane vanhu vari kutobatwa namaiguru avo you see pamwe ndibamunini vabatwa namaiguru vasingati but kuti vataure vonyara nekutya zvanonzi nzenzani mona pakaipa nyika zvayaora naimi. All right, thank you very much mudzidzisi maita basa. Thank you very much for your input. Gaitinzwewo vamwe vanoti chi mashit. All right, nyika yaora ikamfort uri kuona kuti pana hapana kumira mushe. Hapana kumira mushe sisi kola kola zvawanga chimbozereteta pamwe pacho asi I think explanation kuexplaina ndoko kwazosiyana. Handisajera kuexplaina zveginya. Saka ivo vari soft as a use munhu ari kudzidzisa vana vekuprimary. Saka ungashara zviri soft yandiona. Kola hello. Asi china inogona kuuraya dangerous ava secovid. But anyway. Hello Kola, maswera sei? Makuza chakuwandisa kawanda. Kola hello. Yeah. All right. Hello. Hello. Maswera sei? Dasera masera ndatonzwa Asha na Kola. Teacher. I don't know bukura ravakaverenga degree ravo ravakaita iroro diploma whatsoever vachiti vana vanonakidzwa vamwe vanenge vachizvifarira zvekurepwa. Hakuna zvakadaro. Ini ndakabatwa chibharo nemakore 8. Sorry. I knew it was wrong. Zvairwadza ndakabatirwa banga. Aunganditaurire kuti zvainakidza kana kuti I was enjoying it. Once usataure, I couldn't even speak. Ndakataura at the age of 36 years later. Ndopandakazozvitaura. Asi rekuti ndanga ndichizvienjoya enda ndiziura ndatombvira ndakahura kana kuabuse chi whatsoever. Anditi sakani iyoyo theory yekuti zvatakaverenga mubhuku tobva tauya pochibva tati vamwe vana vane zvechokwadi vamwe vana vanenge vachizvienjoya. Hakuna munhu anomboenjoya mwana ane 8 years 9 years even 15 years chaidzo your first time uri kubatwa chibharo. Can you enjoy that? Can you say kuti unozenjenya ukazobatwa kechitozoti nkechitu ndakuzvinda now ndakunodzokera but hakuna munhu anofarira kubatwa chibharo angati
ndafarira ndakunodzokera kudaro. That was so wrong kudaro paplatform hombe kuti chokwadi vanhu vanenge vachizvifarira. Hakuna zvakadaro. Please atidi kudaro. Mudzidzisi matirwadzisa, to be honest, matirwadzisa. Hakuna zvakadaro. Hakuna mwana anoenjoya zvakadaro. Munhu wese tinozvarwa tiri mavhejini. Munhu wese wenda mukomana kana musikana womisivhejinwa nekurepwa wonzi vangu vachitozvifarira because wakazvarwa hauna kutaura, hauna kuitwa sei. Hakuna munhu anorepwa. Hakuna, that one I know. Hakuna munhu anorepwa achinzi ugotaura ugoudza mama vako kuti ndozvaitika. Hakuna munhu anorepwa achinzarwa. Unotorepwa kozvishikidzirwa. Ndingatoti maybe 99% yevanhu vakarepwa vakachikidzirwa kuti usataure. Vamwe vakabatirwa banga, vamwe vakabatirwa magani, vamwe vakangochikidzirwa chaiko kunzi ukangodaro ndinokucheka. Handiti ndazvinzwisisa Kirimaka, ndanzwisisa zvataurwa naKola, ndazvinzwisisa. Atotaura kuti vamwe ndosaka vachizodzokera but first time yaunorepwa, like first time yaunorepwa, hakuna munhu anenge achifunga kuti zvinonaka kana kuti zvakanaka. Kukubviswa umandara, kumisivhejinwa kunorwadza. No matter wachembere yakaita se, kwagara kunotongorwadza. Kwagara kunotongorwadza. That's all I can say. Saka imi matima makabatirwa banga mchifundisirwa nemunhu akakurepai? Yes, ndikabuda ropa everywhere. Handisi, ndonzi ndaizvida. Ndakaita zvekunyangirwa musango, ndonzi ndaizvida. Munhu anga ari munhu wokamai? Anga ari munhu woukama, anga ari cousin brother. You know? Yeah. So wonzi wamwe waizvida kana nekuti cousin brother, ende inini handina kumbobvira ndakaziva nekuti cousin brother ndambobvira ndakavada kana kuti ndakaita se munhu wandinoona everyday, munhu wandaiona everyday. Handiti ndaitotya. Unenge uine this fear, you can't say it kuti ndozvandaitwa nabhudhi, but unenge uchitongotya upenyu hwese. Ndaitongotya even ndatowo mukadzi mukuru, ndaitotya for some reason. Ndaive ndine that mind yekuti ndikangozvitaura chete pangu papera. Ndatokura. Handiti kwete kuti ndainyarara nekuti ndaizvida kana kuti I enjoy it kana kuti ndaita say no. Ina angutaura chokwadi understand ndaita. I think kana azonyasa explain ndisingachatoteerere because ndandatorwadziwa kudhara kuti vana vazhinji vanenge vabatwa chibharo, vanenge vachizvifarira. Ndosaka uchizoona vasingatauri vachizotaura vakura and all that because vanozozviona kuti it was wrong and all that. Aiwa, ini pandatanga pekunzwa ndopandatongotora point iyo yekutanga zvaazotsanangura mberi. In fact achatombodi kuzviziva kuti azonge achizoti kudii. Because ndanyatsodzwa pundu kurwadziwa kuti how can someone say that kuti munhu unenge uchiti unenge waizvifarira, how can you say that? Whoever akanyora bhuku rachona iroroka anofanira kunyatsopa ngikira kupatsanangura futi. You know? No. Anyway, muitwe zvakanaka. Sorry henyu, sorry vamagombo, ndikuona kuti mabatikana zvokuti duende mabatikana. Sorry very much. Sorry my sister. Ino kuti muchiri maybe muri gogo wangu kai muchiri mu healing process. Yeah. Sorry, I think mati kutaura munongotaura zvimwe uchitoti ndikugona uchitochirega kunyanya kubatikana. It's okay. Thank you. All right. Thank you very much. This is a very sensitive issue, guys. This is a very sensitive. We need to handle it with hot gloves, guys. It's a sensitive issue. Singaitikola hello. Sorry, Sibeli, ndadzoka ndanzwa amai avo vataura vachiti varwadziwa. Yes, of course, this issue is so painful. Ndataura ndikati kune vana, especially kana makamboenda kwaCity Elder. Kune mwana anorepiwa first time inorwadza. Mwana iyeye akangotadza kuripota first time iyoyo yavataura uchibuda ropa, anokwanisa kuzodzokera kana pari pamba, anokwanisa kutofamba achidzokera achinorepiwa nesame person. Handisi kuti vese, handiti apa mai ava vatotaura painful situation yavo ndainzwisisa because it's hectic. Neniwo ndatonzwa pain yavo. I understand kuti varwadziwa. Handina kuti every child. Ndati kune vana vanoti kana akarepiwa akazvivanza first day akasataura kana kunani, anokwanisa kudzokera futi
ndokusaka ndoda vamwe vana vanenge vachitorepiwa ari grade 5 achitorepiwa nemukomana ari wegrade weform 4 kozoita vana vaya vanoti akarepiwa otomhanya maiwe achinosvika manje ndiye uvharirwa mumba unzi usatombotaura. Let me ask you a question. People might cause more harm than good on this platform because this is very traumatic. And I think it's also, I'm going to go into my counselorship now. I think Pana platform, like our sister Chipoyo, they are fragile right now. In this case, I think this topic, like Sis Meli said, we have to handle with what gloves. It's very traumatic. Something, a violation of your whole being. Every part of you that defines you as a woman is violated. You feel dirty when somebody touches you. I don't even know, every time you're opening your mouth, I don't even know how I'm feeling, because I think I'm going to have to do some work today on myself, because there's a lot of unpacking that I need to do personally. Okay, Comfort. All right, Comfort, hold on. Question one for caller. All right. Caller, have you been... Comfort, Hansi, have you been raped before? No, Comfort in Munzwa, because she has been in that same situation. Alright, muningina ngatite so anditika chirega timbonoti he my emotions aninga kusumuka even kune vakasangana nazvo vakati one day even comment section avasi kutonyatsa so that we tisawedzere salt paronda rega ndikudonedze timbodhila nevakasangana nazvo fair tinzo kuti it's okay just follow in the comment section tisaita anditika it's okay. All right, sharp right. Okay, sorry guys, I think discussion yedu iri kuda kuti, but as a sensitive issue zvairi, people obviously want to have a sensitive chat handika iya isi yekuti tingaudza munhu kuti itamushe kana kuti it's a sensitive issue munhu ndiye anoziva zvakasangana nazvo saka regai timbova dropa right now. Caller, Hello, Sis Meli. I'm sorry, just I want to clarify just one simple thing. Kuti not every abuser akafanana. All right. Umwe munhu ano kuabuse achikubata zvakanaka. You know, as mwana kana uri mwana ukabatwa zvakanaka unotadza kunzwisisa kuti zvandiri kuitirwa zviri wrong. Inini ndandina bamukuru vangu vaititengera masweets votibata mazamu. You know, saka we didn't know kuti it's wrong. Watengerwa masweets, you don't know kuti it's wrong. So at the end of the day, you don't talk because ukataura, I won't give you I won't give you my sweets because you love those sweets. You keep on going. Unobatwa mazamu, not knowing kuti it's wrong. Saka maitoenda mchiziva kuti takuti tinobatwa mazamu, but the effective point ndekuti ongosingazivi kuti it's wrong. Yeah, you don't know kuti it's wrong. Yeah, unenge uri mwana, you don't know kuti it's wrong. Then you keep on going. Unotengerwa masweets, unotengerwa chichi. Then when you grow up, you discover kuti zvandakaitwa zviri wrong. So I don't disagree with the teacher. So whenever you see mwana wako achiuya netunhu, ask them kuti uri kuwana kupi. Maybe they are doing those things, enjoying them. Ari kubatwa chibharo zvesure, but the child doesn't know kuti ndiri kubatwa chibharo. Yeah. Saka I don't blame the teacher because anenge achitobatwa zvakaipa mwana uyu. Okay. I'm telling you kuti taizvitwa. And handina kana mumwe munhu wandakatomboudza kuti ndizvataitwa. It's my first time saying it. Okay. Saka, yeah, it's my first time saying it kuti ndizvataitwa nabamukuru. Ndibamukuru murume watete. Ende vaitouya kumba yeah, everyone trusted him. Hapana aitomboziva kuti ndizvavari kuita. So sometimes we are abused. Vana vari kuabuswa. Vasiri kuziva kuti ndizvavari kuitwa. Saka vaikubatira mazamu nemakore manganapi? I think I was 10.
ya saka iteni manga musati magoziva kuti kubatwa mazamu kwakaipa zvakatozopera zvakatozopera vabva kwakuri kudhara isusu vana mai vedu vanga vasingadzidzisi kwakuri kudhara okay zvosingambodzidziswe kudhara zvosingadzidziswe yeah no we understand you. Thank you very much kola regai titori vamwe tinzwewo. Thank you for explaining. Okay, thank you. Sharp. Right. I think tikuenda tichita kunzwisisa mbijana. Tikuenda tichita kunzwisisa mbijana kuti vari kuti kudii. Anditika right. Do we have another caller here? Okay. Right. Caller, hello. Hello, Sis Nelly, maswera sei? Ndaswera sei nini? Ndaswera. Ndanchida kutaura nini experience yandakaita. Ndaigara nesista yangu nababa mukuru. Nyaya yamambotaura kuti chiramuramu ndakabatwa nababa mukuru vangu ndokunga ndaiva form 2. Ndabatwa kudaro sisi vangu vanga vabva kuZimbabwe vaenda kune imwe nyika saka tanga tine hanzvadzi yavo yataigara naye yaibatsira kuchengeta vana. Ndobva ndataura kune hanzvadzi yavo vaiva tete. Ndobva vanditi kwandiri usataura nyaya because unozokanganisa marriage yesista yangu. Come for the meme phone. Saka handina kuzvitaura ndobva ndanyarara. Saka pazvakaitika ipapapa ndakangotanga ngoita rebellious zvinongaite sismeni. Ndakangotanga ngoita rebellious imwe zvokutoti family yangu yaitoshaya kutoti chii chiri kuitika. Kutanga kuita nevakomana vakawanda zvasingatombonzwisisike. Saka pazvakaitika izvo ndobva ndangoisa ka handinambodhila nazvo because I wasn't able kuti nditaurire maparents angu. Ndobva unobva sometimes kana pakaitika trauma you just build up a wall kuti usaudhila nazvo usafunga nezvazvo. Then ndobva ndaita situation yakaitika as well during that time pandanga ndiri rebellious. I started going partying kumaclubs ndiri form 2 ndakadaro going out a lot. Ndobva ndabatwa kwechi2 but this time it was someone wandisingazivi. Akangondinyangira ndobva andidhonza from the back ndobva andipushira kumabushes ndobva ndabatwa. The second time pazvakaitika handina kuzvitaura because I thought kuti it was my fault because pandakabatwa I was actually going out mausiku ndatiza kumba vasingazivi kuti ndaendepi. Ndakaita zvokubuda pamba vanhu varara vasingazivi kuti ndiri kuendepi saka I couldn't even say it because ndaiendepi. Saka I just felt kuti pazvakaitika kwechi2 it was my fault because I was young ndina form 2 ndandabuda pamba maparents asingazivi kuti ndabuda ndainyangira munhu wese arara ndobuda ndoenda kumapati because pandakakarepwa nababa mukuru ndangotanga ngoita musikanzo imwe yanga isingatombonzwisisike kuti chii. Saka masituations angu iwawo too I never dealt with it and sometimes kana ndakagara ndombozvifunga kuti kusafunga nezvazvo I think it's actually a problem on itself because I try not to even think about it. I've never sat down and cried about it and I think that's a problem actually. Because I don't try so hard not to even think about it. That's it. But I feel like that's not the way to deal with this zone. So, and on Nyayang and then okay, Taurei. Thanks, Sis Melly. Kola, thank you for sharing your story. How brave of you. I think in Ndakatanga at 25. I just turned 37. But Ndakatanga at 36. So about another 10 years after. And you will never heal. So I urge you, I don't know what you're going to connect up saying. You have to talk to someone. You have to deal with it. I want you to write a letter to your 9-year-old self. Because there's a part of you, all human beings are wired to survive. There's a part of you that will just hide that somewhere in you. But when you sit sometimes on, sometimes you have a smell that reminds you, you have a color that reminds you. So until you heal it, until you talk about it, you will not heal it.
So I think at some point when you're ready, my sister, you have to heal it. And my platform, for you to ever move on, as long as you don't heal it and talk about it, it's going to manifest itself in my bad relationships, whatever substances that you may use. Sometimes you find people are not attracted to the same kind of guy are abusive over and over. Any bad patterns are going to come up, sometimes that's the root. So you have to heal that first. So it's very important. Muane platform is safe. I have some recommendations. We can connect. Can I find my sister now? Even my brothers on a platform. We've gone through this. I've had some guys confide in me. Vanobata chibharo takambonzwa mekesi akamboitika ipo pano paFacebook yedu hatisi kuziva kuti haufa true it was but takambohwawo kesi kuti kune vamwe varume vakambobakwa chibharo here kudaro asi takambotasa kungohwawo asi hatisivi tatisipo Sisimele. Okay, Mira comfortable, Mira ambotaura taurako. Baba mkuru vakandibata vakazodivorca nesister yangu, they are no longer together. Ndombofungirwa nefungwa yekuti ndimbovacomfronta ini ndivabvunza kuti vakazviitirei. I think that will help me out today. All right. Because my parents, they don't know this happened to me. Sister yangu and total sister yangu because of that. Ndakambatira chigumbi because I feel like she knew something. Why did you think like that? When it happened, she was not there. She was not there, but pane time yokuti pazvakaitika pandanda rebellious ndaigara maybe ndaigona kubva pamba 2 days ndoenda nogara neshamwari vamukuru vacho vouya kuzonditora ndorowa vataigara navo voti sisi vakondovafona kuti uye kuzotorwa kwanga uri urohwe ndorohwa ndairohwa kusvika ndableeda mumhino sesimeli vamukuru vacho vaitosvika papoint yekuti nyako kuita boyfriend kana kutaura nemukomana wairohwa zvezvo kuti vaita kunge vane jealous. So apa tingati panasisa apa tingati vane chavaiziva here noti utaura wega kuti waitiza kumba and you by then you had not told her kuti ndo zvakaitika pakati pako nabankuru saka sisi vaita kuti ndikuprotecta munin'ina ari kurohwa kuzimbabwe munhu ukatotiza kumba kanogara unotonzitogwa urohwe hatoona saka vaita kuti vari maybe uri kurohwa kuti urege musikanzwe kutiza kumba unless there is something that you're not telling us. But can I hear you say kuti vaitumira murume wautantora munhu urove because hatiza pamba kuti zvevakomana. I think sengo try to protect our apo papa. Probably. Aiwa either hands your sister and your sister let your husband be too. Yes, either it's allowed. Uchigara kuZimbabwe either uchigara na sisi vako bana bankuru vako ndibaba kana mai ndimai vako na baba vako rugara navo. Ukata musikanzwa vano kurova. It's only these days now kuti havacharowi kudhara waibikwa iwe kupondwa chako chaiko it's very normal zvaive zviri normal. It was very normal by then anditoona. So I don't know about confronting comfort unoiona sei yechiramu aiwa ari kuda kuconfronta bamukuru my sister, I have worked with some clients who that has been a tool for them to heal. Kuti vaconfront abuse avo because ukana vaconfronta bamukuru vako unenge waita take your power back because the time yavakakurepa he took power from you. That is so you have to give your power back. I think kana uchifunga zvekuconfront and make sure you have a right support system around you. You probably don't want to deal on your own. You want to do in a place where you will be safe. If you confront, it's very effective. And then kana vari munhu kuti vakakubatai muri mwana mudikstereki ivo mama pedophiles sisimeli pane vanhu vane chirwere chepfungwa chekuti vanotarisa mwana akapfeka dhaipa votoona mukadzi pamwana akapfeka dhaipa chirwere idemon handizoti chii but it's a sickness. So those people vari chronic vanobata vana vanobata kana pakagara mwana watete mwana wanzvadzi mwana we vanobata vana kusvika even pakubata vana vavo ndo makesi amunozonzwa yared string. So I think sometimes kuvaconfronta is a good thing because then it may actually help them.
kuti varege behavior iyoyo. But now, what about if she confronts the bankuru and then bankuru vapindura muromo kuti ayosha newo ichifarira nini? How is she going to take it? Azvizomuwedzeri pain here. I think my sister one of the things that some of my clients I'm going to know kana uchifunga zvino confront abuser wako, molester wako, rapist wako and without any expectation. It is for you, not for him. So what he will say back to you, it is none of your concern. You are going there one-way street. How you feel, how it made you feel. Take your power back and walk out. Because he is the abuser that he is. I don't want to justify. They will try to again to put blame. Justify by saying, why not just say you're coming on to me? They start to become victims themselves. So I would say just go and don't have expectations from whatever he will say. Right. So what you know what confront if you feel like but uchinda uzive kuti it can be a positive result or a very negative one and tikachisa affect. Okay, thank you, Sis Melly. Thank you very much. And if you want to talk to a counselor after confronting Bankuru kana before confronting, then just get in touch with me. Then dokuka up na baba munzo ona tuwabatsirika na say. Okay, thank you. All right, thank you. All right. Wow. Muri kuzviona kuti nyaya idzi vanhu vakawanda vari kusafa nenyaya dzakadai, so muri kuzviona kuti a lot of people vari kusafa. Zvakaoma Smelly. Vari kusafa nenyaya dzakadai, so because kukuzvitaurira hapana kokuti vadii panenge pasina. Right, regai chinzwe kuti vamwe vari kuti chii. Caller, hello. Hello, Sis Melly, Maswera sei. Ndaswera Maswera sei. Maswera. In Sis Melly, I have a question. Case yangu is slightly different from the rest of the people. Hello? Yes, we can hear you. Muri kundinzwa because ndiri kunzwa ku background kungeri kutaura. Aiwa tiri kunzwa isu. Okay, all right. Saka ndandichiti zvoni inini my story is a bit different from nyaya dzevamwe vanhu dzavari kutaura panapa. Inini growing up, I don't remember having a case yekuti ndakarepwa anditi, but something in my life must have happened because ezvinezvi ndiri kutena 34 years this year anditi. But I have never had sex in my life. I am terrified. Muri virgin Kola? Hello? Yes, uri virgin. And virgin and not kuti handidi. I have tried so many times and ndinotosangana nemunhu wandinenge ndichitoda ndotoita saka pekutanga ndaimboti maybe vanhu vanoti kana usati ready you are scared of doing these things and ndikati maybe that was the issue, but ndiri kutoona kuti time yangu yafamba. I'm getting married soon and ndisikumboziva kuti ndoita sei. I'm terrified. Saka une boyfriend ndatokuroora izvo so. Nditori ndiri kutoroorwa manje in a few months. Saka did you tell your husband to be kuti ndiri virgin? Anozviziva. Wow, uyu ndiye unonohlanorifa uyu. Virgin 34. Hey, wakazvigona wakazvibata ufunge. Wakazvibata. Saka taura. Inini manje chakundityisa manje ezvinezvi ndechekuti zvoni I'm at a point in my life where I'm getting married anditi. Saka it's apasisina kuti ndinoramba kana kuti ndinopa munhu excuse yekuti hauna kundiroora kana kuti like zvandaiita before. Saka ezvinezvi ndakutotya kuti because I get scared. Ndinoita fear iyaya yekuti ndinotoita mapalpitations anti. Saka pandakauya kunyika yandiri kugara ezvinezvi ndakatomboti since ndakunyika dzinewo technology advanced nemedical nechichiri kai ndimboita sei ndimboenda kumadoctors. Saka my first thinking was ndikatanga ndaenda kuna gynecologist ndomboona
kutraya because handisati ndakamboenda for a gyna appointment muupenyu hwangu hwese handiti saka pandakaenda the first time ndaitoda kutongoitwa like a general check up hanti saka ndakaenda I think ndakaita mavisits 3 chaiwo akateedzana because the first time ndakatotadza kugara because handifani kugarisa pabhedhi yayo kuti unenge wakavhura makumbo so I couldn't like paaitraya kungondi kuti abate makumbo angu chaiko I would get it when ndakatochema ndikatobuda ndikati I can't do this saka ndazotaya ndaona saka wandakazopedzisira kutaura naye ndiye akazonditi actually maybe you need to talk to a psychologist because it's a situation yakasiyana because munyika yandiri manje vanopa mapirizi vanoti tikakupa mapirizi akadai so because munyika yandiri like masituations akadaro vanawo because of culture yavo handiti saka ndobva vatonditi zvoni chidai wanga uri kunzi zvoni wakutoenda kunochata chiitai kupa mapirizi but your case is a bit different saka unofanira kumbotaura napsychologist saka ndakatomboita maappointments ndandine umwe doctor wandakataura naye ari kuSouth Africa taitoita maonline sessions but manje I couldn't continue now because hanzi munofanira kuzoita some physical ningireking but madoctors akanditi zvoni ndine anxiety and it must be trauma saka handizive kuti the lady ari uyu anonzi Comfort does she have any knowledge of that konta akambosanganawo nazvo here because I don't know what to do ndiri kutondinetsawo. Alright, you maybe probably is it possible maybe kune zvakaitika uri mudiki but hauchazivi wakanganwa but wakanganwa kudaro maybe zvinodzoka zvichingo ameno zvichidzoka neimwe nzira like yakafanana neyakwe maybe because kuti nditi pane akambondibata zvandinoziva ndinganyebe I don't remember saka wakaziva sei you are for you to say kuti you are virgin wakaona sei kuti uri virgin aiwa inini ndinoti ndiri virgin in the fact yekuti ndinoziva kuti handisati ndamborara nemurume handiti saka kwandiri inini kana ndisiri handitozivi that's the thing because hapana handisati ndakamboita any form of penetration in my life saka kana you haven't had any form of penetration zvaunoziva zvauchiri kurangarira yandinoziva and then let's say for instance kuti wazoenda wazororwa nemurume owana kuti penetration yakaitika asi iwe hauchazivi zvinhu zvakaitika uri mwana mudiki maybe tongoti owana kuti pane penetration yakaitika kudhara iwe wakamudza kuti ndiri virgin now then zvinozofamba sei ameno sismeli because inenge yatongova nyaya yekuti anenge because zvinhu zvachona zvino these things are hard to prove saka zvinenge zvakudependa nekuti anenge akundinzwisisawo here kuti because vanhu vazhinji apparently and unfortunately havanzwisise nyaya dzakadai so people are so quick to judge handiti saka munhu anenge akutokufungira ndinenge ndakutongomutsanangurirawo my side of the story kuti this is what I know kana ariwo munhu anokwanisa kuzomira neni because haumbozivi kuti munhu anoreacta sei pamasituation akadai saka inini ndinenge ndakungomutaurirawo chokwadi changu as I know it because hapana chimwe chandinogona kutaura because hapana zvandinoziva like I don't know if I knew of a way to make myself tap into my past ndimbotarisa pananga ndiri mwana mudikika ndaikwanisa kuzviita but handizivi kuti ndinofanira kuita sei maona hanzi hypnosis can help kuti uremembe but also guys naimi ndoda kubvunza angu let's say penetration yakaitika uri mwana mudiki like hachazivi izvo zvibebi zvakaitika is there a way yekuti iye ega anokwanisa kuona here ari kumba kuti pane penetration yakaitika hapana here way so that at least agone kuti before marriage explainire mumwe wake kuti no zvandinotaura nyaya yangu yakamira yakadai obva explaina kuti anyatsonzwisisa kupai paunosa kukaisa zvigume kwakavharika hausati wamboisa chigume like uise zvigume mukati kusasuko kuti uone kwakavharika ikati hakuna ndaimbotraya kuisa tampon handiti ndakambofunga kuti rega ndimbotraya kuisa tampon ndega I can't in that moment ndinoita fear yekuti ndinotodedera
I can't go on. Munoziva. Zvekuti tomboti pane vanhu maybe example yandinogona kupa yamunganzwise pane vanhu vanoita maphobia handiti yemaheights. Munhu ane fear yemaheights mukamuisa padenga. Reaction yaanoita iyayi kuti like it's ameno kuti ndingazvisanangure sei like but I actually get palpitations. Hana yangu inotorova zvezvo zvekuti I can't. Saka ndakatozezvinezvi ndopa ndakuzotanga hangu kuzvifunga deeply about it because all my life ndaingoti munhu wese when you think of having sex for the first time unorohwa nehana handiti unenge uchitya but ndakazoona kuti yangu fear it's beyond it's not per level ine munhu and ndikatarisa muupenyu hwangu there are scary things I've done zvezvekuti ndinenge ndichitotya kuti maiwe ndikufanira ita chakati but I go through with it so why can't I go through with this munoziva saka ezvinezvi I don't like I'm just at a point where handisi kutomboziva ndirikutya kutaura chokwadi because marriage yangu inotanga yakabhenda kudhara sisineri. Shame. Saka inonzi sexophobia ndizvo nayo comfort ndizvo. About my sister, I'm very sorry. I think there's always a solution to every problem. Yeah, no. Even if something might have happened. Something might have happened when I call her. And this guy asked, and then I can try to because that's your response. So I think I'm part of hypnosis therapy will help. Which I can go back, And then I think whatever happened was so traumatic that she's so scared, like even anything she might take over. If someone I think it's really time to invest. And this I'm going to call her plus fear is the opposite of faith. That fear I don't want this fear and you want because you need to listen to my guys that look nasingasi kuti kune vanhu vanotlalula ndizvoto nakona kutolalula tasingasi kune munhu anogona kutovhunduka kutochikalula kudai ndatodzidzawo mufunge ndatoshamisika ndatodzidzawo ingakudzidza akuperi naini sa in sex phobia yeah even sisimeli pane OBGYN wangu anditi OBGYN muchirume OBGYN wangu mukadzi ndinotorwara kana ndichienda kwaOBGYN ndinondibata so akatotaura kuti this is not normal like everybody's uncomfortable but level yako it abnormal and then I explained to him my history. Okay, that makes sense. So I think this our sister yake iri pa name level so I think my sister and this is what muri kunyika ipi but try to pass this my details we can try to find a therapist. I'm a big believer in therapy. I think a therapist might be able to help you to navigate this so that you can enjoy your marriage, because since pachinema months away, at least maybe she can get help. Yeah. Are you up for it, Cole? Yes, I am. Please, let's do this before your marriage, so that at least you become a little bit flexible. And also the other thing that I'm giving to you as a sister and elder sister, this boyfriend yakoika, garana pass tell him the truth. Tell him the truth. Babakutanga. Kuja andi CV shakasideshka sibaya. Iye kana ari munu anika just nsenonya nsat maybe brain nusa inogona kusuppressa shunu yet yawakasanga na shokudara. Andichika inosuppressa brain antiwaona saka anogona kuisa pamwe pane zvakaitika but because by then it was too much pain, he decided kuti I don't want to think about it ukuchivoto zvikangano andiwana but now it's coming back now paya pakuti zvakuaffecta now so gara pasi naye tell him the whole truth achakusupport parwendo rwacho rururu but meanwhile ondibata kuwhatsapp and kwete not whatsapp yauri whatsapp yangu iri papage ye 0648954837 ondibata ipapo and then you hook up naye okutsvagira therapist wari kutaura iye then mumbotaura then ozondiudzawo kuti zviri kufamba sei kutherapy uku. Alright, sis, my tabas. Therapist mahara nditi comfort. Therapist never to kushanda navo, that's good. So yeah, tinoconnect depending on that's good. Kana shanda then is good. Saka therapist unoenda uchabatsirwa free of charge anditi. Then unenge uchizondipa feedback kuti zvifamba sei todango kuprepare for before your because uchaita wedding yako yakanaka wakuita honeymoon kwani munhu modzoka makatsamusana kana kuti marriage yapera imachata
kuti ucharamba chipa murume maexcuse kuti hazvichaiti kana ave murume wako zvinenge zvisingasaiti. And also iwewo pachako uchitobva nhasi itomboita zvokunamata kuchemera Mwari, kudaidza Mwari chaiko chaiko. Zvimwe zvinhu spiritual andiwana zvazviri spiritual kudai soka zvinotoda Mwari. You don't even sometimes need kuti unoinde kupi kana kupi kunotsvaga ngoudza Mwari kuti but Mwari ndoda kungoziva kuti what happened, Mwari ndibatsirei, moda kuti marriage yacho yamandipi yamuda ndiya makandipa inini futi ndotoyotadza futi zvokuningirira kulasta here because of there's nothing. Unozati a prayer solves everything. A prayer solves everything. Chiborevesa pamberi paMwari taure navo tione kuti zvinosvika papi. Anditi okay sis Mary, thank you so much. So chema hako upedze shungu munin'ina, chema hako upedze shungu dzako, chema, we are here for you. Because some women out here are struggling. It takes a lot to quite simple. Exactly. Okay guys, do we have tine evangelist here or somebody who can pray with this girl right now, like now? Do we have tina pastor vari mudhuze ro kana kuti any evangelist who can just actually not to say a lot of things, just to pray for her, Do we have anybody who can pray for her like now? Avari kufona pafoni ya ine munin'ina wedu aripo here ari kupiswa nemweya kuti ari kuda kunamatira murandakadzi wedu ari panapa mwanasikana, so that kufunga kwake yakupeni nyaya iite easy. Rice nyika dzinawo gonitipo here munamato nai chimwe changu Rice yatipo kamunamato nai Rice kuko nangu padenga po ningo chindisekesa ne profile picture kwakatarisa muno picture profile yako ningo angoda. Guys, do we have anybody anokuta kuti kunamatirawo maibhanda avapo panapa varipo here maibhanda vacho avapo panapa so far kana mukagona kuvatega kuti vauye, because like now we really need somebody who can pray for her. Are you feeling a little bit better now? I just wanted ndinoita mamoments ekuti like pandakatanga kumboenda kumadoctors, it was so bad because it just I don't understand the fear that I get kuti zvinombonyatsofamba sei from my body to my brain, and saka ndaitomboita time yekuti ndaitomboita time out because ndaiti ndikangopinda muoffice gynecologist chete ndinototanga kuita mapalpitations and it takes me so long kuti ndite calm down. Saka for that reason, and I don't really talk about it, I was just like, it had been months since ndatry kuita anything about it. Saka whenever pandotanga kutaura nezvazvo ndinobva ndadzokera back into that space kuti it takes me so long. Saka
handisi kuziva ini sisimele kuti ndinoita sei. Alright. Pana tina Messi Mudzonga ari kuda kukunamatira. So my sister, or this is what we are going to do. Ndichakudropa so that we give Messi, you open up comment section so that she comes here and prays for you. And then afterwards, number ndataura yawo butter so that particide. Tono toshanda pamwe chete sei tibatsirane tese. Anditi. Tona tibatsirana sei. Okay. Alright. Thank you mningi wangu. Keep on. Antika all is well. Don't worry. Alright, sharp. Right. Messi, can you call now? Messi, you can call now. Messi, we are waiting for your call. Can you call now, Messi? Messi Mudzonga. Messi, I think you're calling the wrong number. Number ndiyakapiniwa. The number is the one that is pinned on the live. Number ndiyakapiniwa pa live ndo number. Yakapiniwa pa live ndiyo number. Ari kufona pana comfort apa. Arufona pana comfort up. Arufona power. Messi, can you please call pa numbers repinned per live? Pa numbers repinned per live. Messi Mudzonga fona pa numbers repinned per live idzo. Numbers akapinwa ndo numbers ema calls. Fona ipapo. Fona ipapo numbers akapinwa idzo ndo numbers ema calls. Imi guys munoti ndifundina matepa live munoda kuti ndisore ndatogwa ma audio mangwana sora chitenderera kuchisisimira havo vatanga vaida kuna matwakazodi hani munovaziva makazeni asatani zvamuno maziva wani moti ndina matepa mangwana utusora moda kuti zvandirongoitawo zvakanaka moda kundicreatera drama yeah okay muwaziva wani makazeni asatani kuti mangwana cheche kunosora kuna imbomirai mafelebo amboita zvaari kuita koko ini ndiri right mazano ndisori bondiri ku comment section ndiri right koko ndakazvinyarara ndiri kumateresi moda kuti kwai ndikifundi mangwana vawane nyaya kutangana neni ndakazvinyarara ndakadai hamuni kuti haibudi kana ndimi woshua haibudi chokwadi shuwa nditokudza kuti zvimwe zvinhu ndakutongonimitwa nemaghosti iwaya kune maghosti akaipa ari vhayo zvokuti unonzwa kuti unochida kuti chimwe chinhu chako chako unongoti reganingo because ndo zvavanenge vachida havatazivi kuti some of us we don't thrive on this drama nditodi zvese izvozvezvo andiona ivo vakutoti Messi handisi kuziva kuti iwowe namba yako ndeipi fona panamba yakapinwa pazasiyo namba iri pinned pazasiyo hello hello kola Hello? Wala kuzikinamatira ka? Andichifona pa live pandoko nakunamatira but andisiri nangu yangachitaura. Ayo ndizvata usiri wangu achitaura tikuda chitoda munhu ari pamuna mati saka zvawatoya kuda chitongo china matira wokola angari pana pa izvozvi tingoda taite peace. All right. Saka tonamata izvozvo. Tonamata takatokuti tuzvedeni. All right. Tinamata. Muzita renyu baba neremwanakomana neremweya utsvene tinouya pamberi pouso hwenyu panguva yamadekani wano wedenga tichizvininipisa tichiziva imi muri Mwari munogona, muri Mwari munyaradzi, muri Mwari murapi, muri Mwari mugoni, munoziva zviri mukati meupenyu hwedu isu tisingazive zvichaitika zvakaitika mukati meupenyu hwedu. Asi tiri kukumbira kwauri mwanakomana womunhu panguva yamadekani wano tichidzora mwanasikana pamberi pouso hwako ari kuchema nekuti izvozvo zvinomushungurudza zvatisingazive, asi isu sehama neshamwari chatinokwanisa kuisa baba mwanasikana wako pamberi pouso hwako kuti ngaatungamirwe nokuropafadzwa newe. Ndakunamatira baba kuzarurwa kwewati Eva kana riri dhimoni vati Eva chiri kubata mukati meupenyu hwake kuti chimushayise rufaro. Baba ndiri kuchisunga nechikuchirayira muzita nemuropa ramambo Jesu. I rebuke each and every spirit iri kuteera panguva yamadekani wano muzita nemu network. I think network yake yatiza. Network adzoka. Hello, tewongwa kata network yako I think
network yangu but chana tingomnamatira ndaramba ndichinamata kunyange network yangu inge yakakata. Maitenyi sis man. I want to notenda. Thank you very much my sister. Thank you. Bless you. Wow, thank you for a wonderful prayer. Thank you. So Comfort Mwanawe seriously needs help. Ando abatsirwa Mwanawe. Iningana mnakatochema ningato moyo wangu ningakanganisika chaizvo. So yeah. Then do we still have somebody else guys who wants to come and share a story? Achida kana kuti his story. Achida kubatsirwa opaningikiri pana Comfort before tsata concluded. You can tapa Comfort mukano kuti ataure. Varipo here vamwada kufona. Alright, Comfort chizimino kana paita anofona ndinokukata. Is there anything else that you want to say to my diaries concerning this issue abuse? Twitter say you what is there to be done? Todini. Yeah, Smelly, thank you so much for creating a platform. You know, I guess my diaries not that more say. Okay, hold on. I'm so happy hold with on. this platform. Hold on. But I also want to say, the sexual abuse, the sexual violation. There's a reason why I'm right, Comfort, hold on. Comfort, hold on. Hello, caller. Hello, Sis Mele. Hey, did you say caller? Musha. Ndinongotara mbijana chete. Unozanya ya maunzaka. It's very sensitive and thank you so much. In the situation yangu yandakamboita upenyu wangu. I haven't spoken much about it. I've probably told one or two people about it. Unozoti ndiri mwana mdiki and I remember uri mwana mdiki ka. Ndiri kunge kuma 4-5 chaiko. Ndakaita mababa mai vangu. Sekuru. Vaita kuti ndakaenda kumusha. Vainditora roko ravo. Roko rangu vondibatisa zvombo zvavo. But I was 4. But I remember it. Ndiri mwana mudiki kudara. And this used to happen zvazvachimbotaurwa teacher uya kuti zvechokwadi sometimes zvinoitika ka kana uri mwana mudiki you might not know about it kuti it's wrong. So I didn't realize kuti zvava kundiita chii. And this kept happening every time. Pesi panoenda kumusha kumusha kwedu kwakutori taienda all the time. Vachindida vondigasa pamakumbo vondibatisa nhingi but noti handiri mwana mudiki nanzingazoti zvinorevei. Ata mai vangu vakaita chavakagona mai vangu ndechekuti tiri vanodika I think ndo papana it's Uncle John here yaibuda paTV nezvimwe. Saka vaigara vachindibvunza kuti chi mwanangu does anyone do this? Pane munhu anodai but something I don't know because ndandiri mwana mudiki ndaingoti no ndaitya. So I think inini kuneni ndaifungoti ndakavaudza ndinoenda vaparadzisa nehama dzavo. Now that I think ndiri mwana but ndandiri mwana mudiki I was so very young. And this kept on going on I think for years. Then ndiri grade 2. Rimwe zuva I don't know what kuti gogo vanga vaenda kopisa kati tasara tiri inini nandiri mwana musikana muhombe neimwe cousin yangu mudiki. Vobva vandishedza vakatoti uya kubedroom indakatoendaona ndakangwariso ndakaenda ukoko bedroom kwacho kanzi vhara door nonavhara kiya nondakiya umboti gara pabed ndakatogara umboti rara ndakarara ndiri mwana mudiki I was so very young. Ndopakatanga kubvisa bhurugwa ravo. That's when I remembered zvakataura mama ndakatanga kupopota minoti ndakaiwana courage yachokuti ndakatanga kupopota ndakati mama vakandiudza anongondibata chete anongondinhingira ndakaudzwa kuti hapana munhu anofanira kuita zvinhu zvakadaro ne ndakatanga kupopota kwavhunduka vobva vangondiudza kuti usaudze munhu havana kundithreaten with anything but he just told me kuti usaudze munhu. Until today I am in my late 30s. Hapana kana amai andakava kuudza because I honestly felt kunge the burden was on me. Saka audze munhu and amai vangu vakafa vasingazivi. And now even kuti ndiudze masisters achioneka nehama dzavo kuti ndo zvakaita baba venyu unenge wakufunga kuti vanhu pamwe havatombokubhiliva. Saka it's something chekuti ndakatochengeta.
and ndinogara ufunga kuti kana vakakwanisa kundidaro inini vakatadza kuzoenda kure neni ko kana vakakwanisa kuzozviita nevamwe vana vemumba imomo because I've got younger cousins vakatokurawo kumusha and ndinogara zvifunga but kuti ndizvitaure handitokwanisi. Saka in all I can say, especially kune vanhu ka musanete nekuudza vana venyu kuvadzidzisa kuti hapana unofanira kubatai and all of that sort of thing because it helps. Vana sometimes vanototi vateerere vaningirine and as long as vachiziva kuti zvenichi mai vangu ndakavaudza should do something, they might not tell you. And right now even nekukura kwandaita kuti ndizvibvunze amai vangu vanga vari open hysterically tatine good relationship but why I didn't tell it handinatsoziva. All I did ndinogara ungozofunga kuti pamwe izvozvo zvekuti unenga kungotya kuti the burden yacho nekuti vakatadza kuwirana nababa wako ndiwe. That's the only thing I can think nekukura kwangu now but then ndiri mwana mudiki I don't even know why I didn't say. Yeah. Hey. Nyika yakatakura sikana. Smelly. Mainzo asi smelly sekuru. Sekuru. Mai vamai, baba vamai. Yeah. Baba vamai chaiwo. Baba vanai. Sekuru vachiri vapenyera. Vapenyere sekuru. Aiwa, sekuru takatovaviga mufunge. Kana mukadzi wavo vakagogo vakatofa ndofunga vasingazivi kana vakaziva kutoziva nekuti pane chavakaona nokuti ina ndiri mwana mudiki saka handizivi kana kuti ndibvunze unobvunzani pangosara namai guru nanamainini ndovaudza kuti baba venyu ndo zvavaita zvinotondityisa kana kuti ndiitange nyaya yacho unovaudza uchiti chi wakatorega kufunga kuti ndiwe ameno zvauda unyebera nyingi nokuti aifarawo baba vavo. Saka ndakangogara ndakazvinyararira kutoti even iye zvino vana vangu mukomana kana musikana vese handitruste vanhu vekumhanya handitombotrasta vanhu vekumhanya and ndinogara vaudza ever since chero ari mudiki sei kuti zvone usabatwe nemunhu and even izvo zvokuti murume wako kana kuti chi ina hangu I wouldn't go as far as kuti zvone usasiye vana nemurume wako but chingoeducata vana vako to be able kuti vataure kuti no one should touch you in a certain manner. That's all I would say. Wow. Thank you very much, Kola. Comfort, do you have anything to say? Because Makosa Kwada Saturday room. Okay, thank you, Kola. And then I don't go to the Katana, Kola Sismeli. Man, I don't get about it. Let's check the Kupa Zombo, my private parts, my pet names. Because no chance when mwana mudzidzisei zita reba parts ake kuti munhu akubata apa kuti kana aenda kuchikoro akanoti grandfather vakatibata apa mudzidzisi anobva aita alarm tinoagreya nemudzidzisi dai mudzidzisi nakola dai kola vanga vasina kudzidziswa namama vavo sekuru vangadai vakati vakavareba so ngatidzidzise vana vedu and let's teach them to name the things for what they are. I know it's uncomfortable, but it's either that or yeah, that's all I want to say. Thank you very much, Kola. Thank you, my sister. Thank you for sharing thank you, Sismeli. Before I go, can I just say something with Sismeli? I've enjoyed your programs these days. So, thank you. God bless you. Thank you, my sister. Thank you. You are welcome. Thank you, my sister. Bless you too. God bless you. Bye. Bye. Yeah, Shako, Mami Dewey. Kola, hello. Kola, hello. Hello, Sismeli. What do you say? Ndinani ndachida kungotaurawo panyaya iyoyi yamuri kutaura. Ini ndiri teacher by profession. Okay. And nyaya dziri kutaurwa idzi vabereki vatibatirawo. Recently I've been working on a case where I've been mapping behavior. Look, I've come to a situation where I've realized that a particular town or a community can have my behavior or kuti vana vadiki vanenge vachitoabusana pachavo. What I was asking myself as a social scientist,
kuti chingava chii chiri munzvimbo iyi chinoita kuti vana ava vari kubva kunzvimbo 1 vanoita a history of kuabusana ivo pachavo. Then futi macounseling sessions zvikabuda kuti vamwe vana vachona vakaabuswa from within the home. And then my biggest thing for parents is imagine kuti vana kana ndichitaurai within the regions of 11 or so vanobva kunzvimbo 1 vari kudisplaya a same behavior. Then vana ivavo vanobuda kunzvimbo iyoyo vachienda kuchikoro neimwe nzvimbo. Obviously if it's a boarding, a hostel situation, vari kunosangana vamwe vana where they are going to perpetuate that culture of abuse in my hostel setup and etc. Saka tinofanirwa kunyatsotarisisa and we need a little bit more of awareness kuti zvinhu izvi zviri kumbofamba sei and how do we keep our kids. Then another one is on mothers. I think there is nothing wrong with saying don't allow anyone, whether ndisekuru ningi chero ava chero uyu even varipo. Imwe nyaya yakanaka ndeyekuti tinogona kukwanisa kubatsira hama dzedu dziri kwadziri ikoko nokuti toti sekuru ndiani anko ava kana vanga vari kuruzevha vane zvimbana zvavo vauya kuharare vauya kupi mari yavainoti vakanososa gadheni yomunhu vowana kana kuti vodii voenda kuchimbana chavo manext customer vana vari mumba imomo. Saka we need set proper ground rules kana tiunza vanhu mumba and have a really like open discussion because it makes it very difficult for us teachers. And dzimwe nyaya dzachona dzatinosangana nadzo within a school setup, you'll find kuti dziri so technical, dziri so complex, like the psychologist says, such that isusu as lay people on the ground, because as a teacher, as a counselor, you're like a lay first line person. Maybe also refer to my social worker and my psychologist. And in some cases, when you are actually readily available and you have other responsibilities as well. So and they are at risk, high risk, because we focus for a long time on the girl child. Saka and I'm grateful for this show. I'm really grateful because in schools we are coping with behaviorally difficult children as a result of this trauma. Thank you very much for your good work. Thank you for all the contributors to the show. This is fantastic. I wish kuti zvingaenda kure zviende kure zviende. Amen. Navachidzidzisiwa. Nemapurisa eZP akamboita imwe campaign yakambonakidza stereki makore apfuura aiti apa pangu don't touch vachiratidza vana vechikoro. Those things must continue because hey, Sismeli, I tell you that as a teacher you are left traumatized to say, how is this child getting up and coming to school every day and managing life? Thank you so much. Hey, thank you very much. Thank you, man. Thank you very much for the good work also that you are doing there out there. Zimbabwe zvakaoma zvakadaro. Muri kungodhonza munavo vana vedu zvakaoma zvakadaro musingapiwi futi nemari yacho asi muripo henyu mungatogoindepi ndo zvatakapikira izvi. Toda kutenda mufunge. Thank you so much. Thank you. Rambai makadaro. God sees and hears your prayers. One day mucharespondwa muchareplywa zvenyu because kuti munhu ave social worker, ave doctor, ave president anotobuda muvanhu ivava maticha. Ndokwanotobva nako chiro kazoita profession ipi yekunzoita scientist kana chi unotobuda nemaoko mavo ndo vanotanga ivava. Saka vedu eka dai zvaigona ndiri nangu ndo vanhu vanofanira kutorecognizwa zvakanyanyisa ivava because hakuna singa wese kutozobudirira unotanga neipapa. But anyway, one day zvichanaka. Thank you my sister and God bless you. Thank you so much. Okay, bye. Wow. Zvakaoma. Diaries, that's diaries for you. Takatakura, right? Comfort A. Smelly, my run of Shandisa, I'm so thankful.
because don't understand how taboo topic he is. And in Mazalo, I will assume everyone has been touched inappropriately until they tell me no. Numbers and the Shukanasa society nearly. So, poison. But when you carry mushrooms, I made a money. Even Massachifa, those are sexual abuse. It poison in when system memorium cards, Victoria cards. Cards are kind of Chakadaro, it's a poisonous. It poison in the Mufra, opinion, that she's a beautiful girl, my behaviors. I have been one of those girls. I couldn't ask but Shakatura times is maybe 15 years. I'm fine. No. Just be honest with yourself. If this has happened to you, have a mirror moment with yourself alone. Kola hello. Kola hello. Hello, Meli. What do you say? Ndiripo ndandishida kutaurawo zvangu panyaya mukutaura nhasi ndandishida kutaurawo zvakamboitikawo kwandiri. Okay. Pataikura handisa munongoziva kana muchigara kumalocations mune muchigara dzimba dzingori padhuze nepadhuze. I think I've gone through this abuse twice with two different people. So what happened is that wekutanga uyu, he was more for like a person okuti munoziva zvinoita mapedophiles. Anenge he's sick, so anenge atori a plan. Haakuite zvizvo zvekungokurepa zvechibhubhubhu or he takes his time. So zvazvichimbotaurwa naticha vaivai ndanga ndine kafeeling kekuti this is wrong, but nekutiwo inini kumba ndandino something that was going on, so this person became like my safe place. Kuti he cares for me. Aisandiabuse zvepenetration hake, but aindibata mazamu. Ende munoziva zvinoita mapedophiles he likes pane vasikana vakawanda ende vabereki ndo vanototambira. Ukaona varume veve vanosvitsa 30-34 years 30 ari single achizviti ame bachelor achigara paarea ine tuvasikana twakati wandei, vana mai ngwarirai vana venyu pamunhu akadaro. Because this guy airoja one room handitya tamba kwemafriends angu inini kwanga kutoriwo nevasikana 3. So inini I would go there to play with my friends vasikana ivavo 3. So pandaienda unotamba with those my friends ndo paitondibata mazamu. And ndakazvifunga he was not doing that to me ndega. Obviously aitozviita kuvamwe vasikana ivavo. Luckily haana hake kundipenetrata, but ndanditori neka anticipation kake kuti I'm going kumba kweshamwari dzangu, so I'm going to meet that. Ndaitomupa nguva yekutondibata mazamu taura chokwadi pamberi pamwari. Tataurwa naticha watatituka vaya but vazvibudisa zvisiri izvo chete. After that, the second time panext door pedu manje pakaziva futi kuzogara another bachelor futi mazera iwayayo. So this guy akatanga futi kuita izvozvo zvekundibata mazamu futi. Nditya manje panext door pedu paigarawo mumwe musikana wandaitambawo nayo. Pandakazoona kuti no, this is wrong, this guy tried to penetrate me. So I felt kungoti no, this is not right. Kubvira ipapo I didn't tell my mother, but ini ndakakura ndiri a bit clever. Kubvira ipapo ndakamuudza kuti because munhu was friends with my father, was friends with my family. Ndakavaudza kuti zvamaita izvi handazvifarira. Because I was around 12, ipapo ndandakuma 12-13 years.
makazvidzokorodza zvakare. I'm going to tell my mother because my mom was a nurse. So my mom was that kind of a person, she didn't have time for us. And then she would come back home, she would be very angry, expecting she didn't take time how are we. So taitorerwa advantage nevanhu vakadaro, so he stopped, but he abused musikana wandaitamba naye wepanext. Later on airtime yangu yakupera, later on ndakazonzwa kuti akatozorora musikana waya wandaitamba naye, which means akatotanga kutomuabuse so at a younger age. But unfortunately they are husband and wife now, and I feel very sorry for her because she's been abused all this time and she didn't tell anyone. Probably this husband is still doing the same thing. You see, these pedophiles, they are very calculative and very clever. So, musaita zotanzi munotora bachura and then give him space, momusiya achiwirirana nevana, munenge muchitobatirwa vana, vanaona vachitobatwa mazamu. I've never told anyone this. This is my first time kuzitaura zvinhu. Wow, well done. At least now you're opening up. Tinovimba kuti it's something kuzvitaura onewe kwauriwo it's something. But to find a way yekuti uite rich achita kuti zvino kana vachiwirirana kumba kunonzoda destroy marriage yangu. Then she to find a way of reaching out kune friend yako. Not contact now, but my mom is always telling me wakatoti vatone vana too. Yeah, she was 2 years older than me, but obviously she was also being abused around the same time. Yeah, true. But now they're vatove mukadzi nemurume. So I wanted to be like a psychologist to study this more, because I dealt with it when I was still a teenager. Kuti I should not allow this to ever happen to me again because this is wrong. So I tried to get into that field, but because I've dealt with it, this is not what I'm really passionate about. Yeah. And these people who really love that to do that. But I like helping Vana through those situations because I've been there and it happens. And then you go back, not because you want to, but if a pedophile gives you like an impression, because you know what, this is your safe place. You are safe with me. I care for you. You are a good child. I'm your safe place. You end up relating to that place. Every day you feel like you want to go back to that place. Wow. So, I've been trying to call you, but I wasn't getting through. Is so very true because a pedophile, he takes advantage. Until what you are lacking, and then he gives you that. And emotionally, you feel good. Oh, this is a nice person. This person, he takes time. Like the first guy, he was not penetrating me because he was taking time. He wanted me to feel safe. And then was on the raper finally. Yeah. Hey. Sure. Thank you very much, Kola, for sharing your story. Thank you very much, Miss Mary. Bye-bye. Bye-bye. Hey, I think, Sis Mary, after this, we have to have a group. We have to have a group. And I think I like what the caller said about maybe what he said. I think we need to talk more about this, especially in Zimbabwe. Campaign. Which is that campaign Uncle Joe. It's Uncle Joe. Campaign. This issue, it's one of the reasons why it's never brokenness. And at 25 but mukati muneka 9-year-old kanganiswa na sekuru. Kapora. Then that's when what does make sense. Hold on. Caller vari +2660 muri kufona pa number isiri ndo saka ndiri kukuramba ndichikudropa iyi. Caller vari +2760. Please number yamuri kufona isiri iyo. Number iyo saka ndiri kukudropa iyi. Enderambera. Unasaka msisimeli izvo zvipane mama
ane vanhu vandiri kutaura navo. I think ndangowana this vision right now. I think ngatite a group rema-survivors. Maybe we'll try to find a way yekuti we have to tofana kubuda something nechinhu chinobatika chinenge campaign. And at some point campaign yoyo tofana kusvika patinoenda kuhurumende yedu toti vanhu vanobata vana tinoda mitemo yakadai. Vanobvuma. Toda kuti mapolicies tikauya as a big group sisimele imimi pakauya madzimai pana pa 300 vanoti zvakaita we can draft a policy inogona kubata kwete Zimbabwe chete asi Africa yose. Okay. Wow. Nekuti muAfrica problem iripo ndeyekuti vanhu vanobata vana hapana zvekuitwa kwavari. Kazhinji kacho. Okay, no, I hear you. Right. Vanonoka wana takutopedza. Comfort, it has been a pleasure being with you here. Okay, kana wavhura WhatsApp group racho iroro, you just alert me, then ndoudza madzimai arikuda kupindawo kuti mufambe jeni pamwe chete. At least mukaita group rema-survivors iwaya eabusika, hakuna vanhu vanosekana. Antuona, hakuna vanosekana, hakuna vanotsvinyirawo, hakuna vanozotsva nyaya dzeumwe because you are only survivors. And make sure mugroup imo Comfort, please, ndokumbira mweya Mwari, ngakusapinda vanhu vasiri ma-survivors. Ngakupinde only ma-survivors kuti group iro last, otherwise vanhu vanodestroyiwa. Unoziva zvakaita maZimbabwean community yedu kuti ine mweya umwe unotenderera usina kumira zvakanaka kuti hatichagoni kuzvibvunza kuti but is this right what I'm doing or it's wrong. We take pleasure in seeing vamwe vanhu vachingorwadziwa like chingoposta vanhu chingodi. We take pleasure in that. Kutonzwa kufara kunzwa hope dzinovata ndakamuposta ndakamunyora ndakazodai. Come on, like it's really sick. Andifungi kuti zvakasiyana nemapedophile aya ini ndinozoti zvakangofanana but anyway. Hanzi, how will you know who is who and who's and it's going to be tricky ipapo pachatonetsa hamene uchazviita sei kuti uzive kuti uyu zvechokwadi survive because panonetsa unochaziva sei kuti survive because really you need to protect these ladies. Unozoziva sei manje kuti uyu survive. Pane muvunzo yakaita anti-virus yemaghost account group. Toda vanhu chaivo. Kweyo unoti maghost acho unoona kumaghost aunoona havasi vanhu here naye Comfort. Handiti vanhu vanenge vangovanda behind maghost account. Saka anokurira kabhost oya neaccount yake chaipo. But simele maghost vanakatata vandononge maghost vanenge vanhu. Pose vasingade kuonekwa. Ina handiti ghost account ini. Handiti vanhu vanoita maghost for different. Vanhu vanoita havo maghost for different reasons. Like makandis amura kana tukunana kuma-festival countries kukoko handiti kune vamwe ma-profession asingadi zve-social media izvi handiti maona. Hanzi chino tekla anamboona fona panhamba iyoyo 084 yana ndakapina toni fona tudza anambomuona ina chifona anambomuona chifona ini. Aiwa vanoti vamwe havabvumidze uri kufona panhamba isiri iyo. Tekla ari kufona panhamba isiri iyo guys. Tekla is calling on the wrong number but anyway regai ndimutore Comfort otombodonha ndo zvakutoitika panapa. Hello mushe kanjani? Wedzera ndokumbira mutaure kumusoro volume yenyu muri pasi pasi. Alright, but ndakapinda namba vamusina kora namba inofoniwa ndakapinda ndatodropa munhu anga ari panapa ndikutorei because tine imwe foni yemacallers but anyway it's fine. Chitongotaurai. Ini ndakakura ndichitochengetwawo namai vamai. Volume foni yenyu kola volume wedzera try kuwedzera volume futi kana kwidza voice. Alright. Saka mbuya vakazoroorwa futi kumwe marriage. Saka takazongosara tichichengetwa pamba ipapo. Kubatwa kwandaitoitwa ini kwakuri kwekunzi iwe wakashata hauna zvaunotaura vana vambuya ndovega vaikotaura. Saka ndandisingakwanisi kuti ndikasangana nechinhu chandinoona ndotaura pfumba because ndaingoziva kuti vanhu vachangoti iwo hapana zvaunotaura usi
kwakangonzi vanhu vari kupfeka kana mahusi kuenda uchichi ndokwaugona kufamba nawo saka ndandagara ndatozikira kudhara then ndakabva ndazonogara namainina wamai kudurban ndanogara nemunini wamai uya kudurban anga ine murume wake saka kushanda ndaichiita basa rese muinini womukavadi ndapedza basa rese asi murume wanga ndisatiraivha nanhani aizoti ndikatodzogedza kana kuti ndagara kwemani kutanga kuudza muinini wayo kuti urumbozviona here kuti mwana ari kuita magari urumbozviona here kuti mwana ari kutsvukira kuda zvakabva zimbabwe mwana ari kuti ari kuita kuda teingoseka but inini zvezvisara zvisina kundipindira mushe saka ndaitanga ndiona reaction yamaini ndiona kuti vari kusekerera ndoda izvimwe zasingazofungi kuti pane zvakakuitika nabamuni saka maini vakazokufa bamuni zvavachifana vasara patano pemunhu asina kana mubereki ndainoti ndikanogara nehama yendopa ndonogara nehama yendopa ndinogara nehama yendopa saka ndazopedzonyora pandaenda kwajobe ndasvika uya aziva sekuru yanzvadzi yamai vaiitira zvaizva zvekunge sekuru chatodanha chii uenda kusadikwa kunovukira musoro but waingoona vakuda zvezvekio uchatidanhura sekunonge saka damuna vakazopfuura rimwe vachino ofiroda kujobek ikoko ndobvautofona kuma2 am kusika kule ndokundiro chii mwana ndiende naye kodani wati kudongo down izvo damu vakatone intention yekuda kutondibata sake because pavaino offroad takanosvika tikamira kumapasi 4 gebhu yekuti tonoborwa maseki saka ndakanga ndatomuswa nasekuru kwautoti awatomerwa panetraki nabamuni wangu endai munozodzoka sandakangobona ndakapfeka trousi remapicha netishet but ndandisina kutotogeza kana kuti asi chinoda tokuita nabamuni penini zvandaisina ndizvekuti bamuni achataura nekufa kwamaini because vasina kana gori zvaidzika kusvika chiruto chemo bamuni ndobva wakatanga uchitaura nekuti unotoere zvakafamba uyu maini vasati vafa ine ndaitokuda ndaigara chitiwo chaita replacement yamaini ndozvandakauza ndikati ini ndaita mwana ngako ndinoita replacement wamainini wamainini vamwe inini kubhodhara nekutokuchiwa tatisoone zvinenge zvakaita mabhafu ako apa tatidifensi pakutope uya kuri yekuti ndasina wandaiudza kana kuti zvii zvaitika asi ichi ndakambofunga kuisira nguya meseji but ndaizofunga futi ndouya raita mwana wachisikana zvekuti vanogona kuzofunga kuti ndini ndakonzeresa kuti ndinge tina bamuni rayo ende ndaisina kuudza kwese kuhama dzababa nekuhama dzamai ndaisina ndaikwanisa kuudza kuti izvi zvandikusangana nazvo bamuni ndozvauri zvavari saka tafamba tine matraki anebhedhi but nebhedhi pamusoro matraki anodii ane mabhedhi mabhedhi oright vanhu vari kuti havasi kunyazokudzwa itonoti foni yako here kana kuti kutaurira pasi handisingazoziva but oright saka vadaro pamabhedhi paya zvikanzi ini pagedhi pana pachazovhurwa kumaseti kuti ndino offload saka dai ngatichirani ndokundambotanga kuti ini hangu hatitandani hope hablood stem yanga ndakatorara nditandani hope uku ndandakuchitya kuti vanochindibata mukurara imomo iri sekuri nekuri kuti ndidzoke futi ndinoudza mbuya vandaigara navo vaikumisidza futi vakuti ndandakazvitaura kuti uchatotora chii murume wangu kusvika kuma7 kuya ndakakomuka ivangotorara asi vangopyangoibata zvitya vachitanga kutoti unotondifungisa mainini vako ine ndikatokuona daikatitokoti totongorara sei unozoona zvandinokuitira kumberi kumberi uko iwo unotoona mubereki iwaona kana parent miraone ukangobvumurira nenjeri kumberi uko uchaona zvandichakuitira
zvekuzonotonoda foni yekushandisa hapana inenge ine mari ndichadhiraivha and so on. Saka zvakadaro hapana wandakaona ndakangozvigara nazvo ndisindika, but ndengoti ndikagara ndongota but pamweni wanodoto ndidini kutondibata. But problem yanga yakuitika manje ndeyekuti mbuye mai vamaya vainditi pori uchifona kuna baba uchibvunza kuti vana uri sei, because naini vakasiya vana vachiri vadiki. Inondongoti tichazofona mbuya vegona kutokupota nanhasi tangototi haudi vana maini vako haudi kana kubatsira kuti apere ngokufona tinzoti vana uri sei. Saka ingengoti omunhu munovaziva kuti vanoita zvemaposteri zvekuda unofamba vakatitambira vanawo kuti patogoneka ngatidanei nazvo kuti ndabvemboye ndeitoonototi pati makesisi akawanda decide abamini ekungoti kugarisana sevana vasikana uchingochengetwa pamusha pasiritengi zvekuti waingogumawo kungoona kuti end aiva inini kutochengetwa ndimuzukuru kusvika paextendi toti waigona kutozikonzi muzukuru chikoropo unofa uchishanda ngokuti hazvina basa ndinoti tinoenda but ndandiita manje ndaizoti ndikagara ndochema but wai vachibvondiroronga chikoropo and waitoutswa kuda muzukuru chikoropo unofa uchishanda tetigare manje ndabva wakanditi futi ndakasokudzeyo kutifonera bamini uvaudze kuti chii uvaudze kuti vanhu parisei mutauri ndakangofona nangofonera chiyobva yaramba because dzimwe namba dzacho kushandisa ndedzamaini vakafa ndakangofona but ndengoti nai kuvakasaira futi kuti angonzi chekudzonyekuti chii une mukaka wandinonyatsa kuda manipo dzako madiki masamu ako madiki ndinonyatsa kuda ndinozoita zvekuti kubva ipapo nanhasi nyangwe tikatimbwa nemukomana nyangwe tikaita sei akangondibve zvekuti ndidorarana newo tinotirewa nehana kana ndinobva ndatotsamwa zvekuti ndakubva online handichatonditaura naye because tinongorohwa nehana kuti mai akuda kutiita zvaida kuita bamnini. Mune makore mangani kuzvino? 24. Yes, okay. Saka nanhasi zvekuti hakuna kwaunoenda kwekuti unoti ndakunochemera kwamai peka inani kana ani pamangointrodusa topikuda kuchidoti aneti tikazvitakura zvinondibatsira wenyu but hakuna wekunosviudza kuti umudzoti ofisi ndakatikuudza mashamwari ndokunge ndatoradzika because mukutamba mukunemisana mukuzodini one of the others zvine mubudiro hazvichaita ende mhosva inenge yakwandiri kuzoti waidi kutiudza karekesa ndizvozvo asi havana kuzokubata havo vaingoda kubata but havana vaitobata zvitya vachingodobata manikosi saka ndakazoramba kuudza hedi kuti hazvi mwana right zvakaoma hama upenyu hwenhererawo nenyaya yekubatwa iyi zvakaoma. I think bamnina vakachingochirega kuramba connection vana varipo havo vana vaningina vako vana vavo and what not but bamnini vave nemweya usina kumira zvakanaka saka chingotambira kure 24 usati wakushandira andozvichandira kucape town kana uchishandira saka aiwa vekuti kwanzi fonera ani kana kuti anenge vafone iwe stay away from bamnina sekura bamnina stay away from bamnina zvachose and the two what mbuya sekuru vakakubata asi mai vamai havana kubata ka havana chavakaita chakaipa wachida kuvaudza kuti ndivo vacho vanenge vachipa pressure yekuti kufonera bamutone urifona here tinzwe vachida kunzwa panyaya yevana pari trick I think chingofona but stick to nyaya yevana just call fona ufonere ngibamni vavo but stika kunyaya yevana handika vakaramba vachitaura zvinhu zvekuti chichoza kuti you know what ndakurekodha iko zvinezvi ndakupa mbuya
sitike kunyanya kusava entertainer kana kudii taura nyaya dzevana chete kama hwenyu ngauwi panyaya yevana ava vamanini vako chete period nothing else. Kokada yanyaya yekuti kuuya pamwe vanhu ndivo vacho vanenge vachiita vanenge vachiita chii zvemagosti zvemaboyfriend ziva zvekuti mbuya vanenge vakafirwa votanga kuzoita boyfriend. mbuya vane makore mangani? avakura avakura 50. Saka kuma60 vari kuita boyfriend? vachiri kuzvinzwa? unogona kuti ndezvekuti maboyfriend ziva zvekuda unofara vanhu vachinogocha vachinomwa madoro unozoona maboyfriend aya anenge akutera iwewe ane chaari kuda kuitirwa papa unoona kuti kutera kwacho hakusi. Ivo mbuya vanoshandepi? Vanoshandepi mbuya? Vanoshandepi? Havashanda. Saka vanenge vachiita zvemaboyfriend vachimwa doro nemari yani? Right. Imba ndiori kubhadhara, iwe ndiori kuvachengeta, imba ndeyako zvisende zvako. Be open with her. Vaudze chokwadi kuti handizvidi pano. Tell her the truth. Ndakambotaura kuti endakuwa kuitwa nezvekuti wakutongera nyaya dzekuti asisada kuchengeta ukarwara. Aiwa, but unovaudza kuti zviri kuitika kana vanhu venyu vachinge vaya pano, ina handisi kuramba kuti muite zvekunyengwa muchinohura, chindai munoitira ikoko. Pana pamunongodzoka henyu inda munoitira ikoko panapa pandisingatodi murume because otherwise mbuya vari kuda kusairira kuna bamnina. Vari pere mbuya vavo kuti vaudze isu? Vanopopotera. Saka unoti vatya zvokudaro. Aiyo kana vakaramba vachiita unhu hwavo hwohwo kanga vachidzokera kuZimbabwe zvokunzi kwai unoramba uchingoblackmailiwa kuti hanzi kwaini kuti ndakakuchengeta uchirwara ukadii. Vaudze kuti aiwa kabati ndinoenda kuchengetaiwo pano. Inini handina kuti imimi kana zvada muchidzokerai kuZimbabwe munoita zvinhu zvendikuchengetai muri kumba. Dzokerai kuZimbabwe. Vaunoita zveupenyu hwomuno kuSouth Africa kutoenda kumashabhini nezvikomba achinomwa. Vachienda nezvikomba pamba pako. Aiwa stand your ground shamwari. Antika you don't own mbuya vako the rest of your life just because vakuchengeta. Wonzi kwairamba inga iwe uri kuvachengeta wani. Wonzi kwairamba uchingoningirira uchingondichengeta because inini ndakadai so ngora kana vachida kuchengeta ngavachigarisika zvakanaka varege kudza zvikomba pamba. Shame. Kola. I know ndikunzwa kuti kuchema. No, you can zvakaoma. Aiwa ngavachidzokera kumusha kana zvanyanya kunetsa. Nokuti iwe ungadzvanyiki kuti uite life yako uchinzi kwai nokuti ndakakudai nambuya. Ngavamboenda kuJoburg kwasekuru kuva vanogara ikoko. Vanoramba vanongoti ndichafira mubaba ako ndinochengetwa newe. Izvo. Kwani ndichafira mubaba ako undipe ningiki. Vane foni mbuya. Unotipera mazuva kuti vasendere message. Ngovasendera message chete ngwasendera kuti aiwa kagogoma kuomesera mwana. Kungoti uri kuvatya. Taingova tivape foni, tivatsanangurire zvakanaka pano pachikuru titaurira tega. Zvino unovatya. Ngavachibuda vadzokere ngavaende kuJoburg kana ngavadzokere kumusha kana kuti ngavabude vaende kunoloja alright. Ngavachinda kunoloja. Vanoramba kuti vanonga vatokuchengeta sezvaunondisewewa vanabatana but ngavachidzikama kanga vachigarisika zvakanaka. Ngavachigarisika alright. Kola ndokumbira kuti ndokumbira kuti nditaure newe rega nditore ngikiri yako screenshot yewe namba yako. Nditaure newe kuseri tiona kuti tingabatsirana sei. Tinogona kuapproacha mbuya in a very nice manner yekungoita midhumi kuti midhumi ngoti mbuya gogoka muzukuru nyana kudai singaiti but ari kungoti vanotsvaga way kutagwa navo. Aiwa tinotaura navo kuseri kwete pano palive.
alright kola iri bondi bate ku WhatsApp ikupa paura senda message nchipedza pana pandoiona alright upenyu wenherera handi muri kuzviona guys upenyu wenherera muri kuzviona kuti black taxi kai munhu unongofa uchingonzi kwaindwa ndakakuitira zvakati ndidai kwai vakati ndofira mumba mako imomo kana mada kufira muchigara ipasi kamuchidzika kozvikomba 70 69 70 ndezvei zvovoenda kumashabhine kuno chino mwadoro wakutotora kahunuke vanhu vemuno ndi zvakaoma naini ayo mbuya vavanda kutagwanawo zvakanaka vaonesewe zvakanaka kana vakatsamwa vakaendawo zviri bho anga akasiya vari vega zviti zvenaimogeni vanobhadhara rendi nei havashandi mbuya vari kudochengetwa naiyeyo chembere naye michembere zvodadulula ende zvakaoma naye asikana zvinogezvo maboyfriends akuya pamba pachivinga mbuya opesera kuda kubata usho aiwa that's very unfair. Alright guys, maita basa guys, thank you very much guys. Tatandara kana paine wamachazida kuti anene zvayo iyi mukauya kuseri tikaitaura schedule again at the show and then todzoka naye because I know a lot of people havana zvavakwanisa kutaura but vane maissues anenge akadai so comfort ngatizomudonhedza kapadonha ningikiri papinda avambuya ningikiri papinda musikana uya ngachuya apa pamba handitika andisi kuziva namba dzake kufanira vakadileta manumbers ese handina namba dzatekla achataura nekuseri tekla hanetsi antaura nekuseri ozodzoka pano momuziva wani tekla taana mangwana. So guys, yeah, thank you very much guys. Mukaenda pamusoro pe live pandakapina apa pane ve diaspora funeral services anditika if you want to join a policy anditika iri reputable anditika it's a well known funeral kutangira na UK yuko yapinda mu South Africa right now anditi but funeral policy ndichazokusanangura nezvayo one day haisi kuti kana wafa unopiwa ningirikiri unopiwa bokisi kana cha unopiwa 100,000 yako 100,000 ndio yauchadi ndo yauchazoshandisa kuti utenge coffin rako nekudini mari yako usara nechange wosara nechange yako comfort achiripo. Thank you very much comfort, thank you nada kudonza because avaramba chifona pafoni yawanga uri papo so I had to drop you kuti vakwanise kupinda ipapo right. So guys vari kuda kujoina pane number dzipamusoro papa ingobata number dzipamusoro apo ma live akadai so very educational munona ma live ari educational ka tinenge tiri 500 mangwana kuno yanye kuri kuyanya yemunhu wokona chikwambo anditi mukadzoyo kuti ndakaona chikwambo mangwana tinenge takawanda kudai unototedza kuziva kuti naye problem yedu iri papi zvinhu zviri educative kudai ndizvo zvatingadi takazara akatichidza munoona kuti upenyu hwedu 100,000 rands handi munoona kuti upenyu hwedu watongozara zvinhu zviri negative mazvionaka upenyu hwedu watongozara zvinhu zviri negative hatichakwanisi kuti cancel the number ndikadona pana line uchaiona ndikadona pana pa live uchaiona number chaipo padenga pamusoro pa caption pe live hanimuona hatichagoni kumbofidhawo zvinhu zviri positive kungonzi pata vanhu vari kutukana munenge muri 5,000 kwaita makuwa 5,000 every day kuti you are feeding your mind nezvinhu zviri negative each and every day roupenyu hwako vakumana zvimwe zvinhu ngatichibvunzeiwo vasikana ina munhu ambondoona kwani makazviona ina handiko mazvanda I told myself kuti you know what handisi kuda kuramba chingofidha mind yangu nezvinhu izvi ndakabuda kwazviri I have to turn back zvachose handidi aya malive anobatsira nodzidzisai zvokuti unotovhurika pfungwa utoona uzonoudzawo vamwe vana vakowo vasukuru kuti hatikwanisi tinoda kuenda kumavhorokocho ndikwatinoenda kumavhorokocho haiwa ndiye ndichikuona yangu handikomenti ndichikuona yangu chikuonai guys aya ndo malive atinoda kadai kuti tinodzidza ine nodzidza ndatodzidza so nhasi pana asingatomboziviwo kuti kune ndodzidza zvinhu zvakatowanda panapa ndatodzidza ene chitobva pana totaura nevana kuti imi vana zvikadai guys atitei zvakanaka handitika ngatitei zvakanaka hausi kuitira ini kana kuti anokuchiitira iwe handimaona. So guys morara zvakanaka moudza vana tava nambuya vedu pepadiaries vanonzi mbuya diaries ava vanotamba nevana saka vanouya masaturdays gogo diaries moudza vana handitika vana vagadzirire saturday asanapiwa nguva pana gogo vanenge vachitamba nevana vachiverenga vachitaurira vana ngano vachivaudza zvokuzimbabwe kune vana vari kuna madiaspora chii vachiita ngano vachidii ndo pachatozoudza mbuya kuti vaupeti vachiudza vanawo futi izvo zvokuti ukaona wabatwa wakumuruma kuda kuisa ruoko pakati tiza ramba
ndo basa ravo gogo ava vachava vachitamba nevana Saturday pano. Handitika saka Saturday tavaina mbuya vana venyu mungomeka sure kuti vari ready vanenge varipo vachifonerawo gogo vachitaura nagogo mbuya vachauya havo vari ndimbuya vechidiki asi ndimbuya vachauya vakapfeka havo mamasiki ekuti havafaniri kuzikamwa kuti ndiani asi vanenge vari gogo animaona vanenge vari gogo. Sisi Winnie, it's always like that, my sister. Sisi Winnie, it's always like that. And from what age? Ascendants got from what age? Susan Jet of Vunza, Mangwana, which Mavana Mamma Grandpa Korimangan. The child of Vunza. And Mona. The child Vunza age, Jakuza, Kuti age, Mangwana Panoya, Mangwana Musamoso, Uzavam, Pacha, we have a corner Shukwambo via the Kutimacona Shukwambo, Yakarebe, Senuda. 2 hours chezo chisarangura saka mangwana moya vanzi na 7 mangwana munge muripo muzvizwire nyaya iyi imigaizika zvinhu zviri kurarama nevanhu zvinhu zviri kuitwa nevanhu soka ameno zvakaoma asikana vanhu vari kungorofamba havasi vanhu vakatakura zvinhu zvakakomba asikana kusadonha nyasha dzamwari saka mangwana na 7 o'clock munge muripo muzozvinzwira nyaya yekuona zvikwamba pamba vaishanda handimaona zvikwambo zvavaiona iona zvine zviri kuitika zviri zvichiri kuitika muzozvinzwira moga. Anditika hands go be speaking English. I think so. To accommodate vana kuna UK yuko nekupi. I think so. Vachazofanga kuti totata chirungu kana singachigona chatongovunawo zvatoita zvinhu ndikaziva handizivi. Asi gogona dangotamba nevana kuti vana vaseta lonely, vana vasabuda vachienda kwa street pangoti vangoti tagarira gogo vari mudzimba. Saka tomorrow 7 o'clock zvataita nhasi tatanga na 7 ka tomorrow 7 o'clock antika now we know better true Christine how to protect our kids. So guys, morra zvakanaka tosangana mangwana pa same time 7 dzodzo tichinzwa anditika. So stay away from negativity. Don't feed on too much negativity guys. And but don't feed too much on that. Kuti mutorana 4 muchimati muchita kutevedzana nadzo nyaya dzacho kuita kudzifambira kuita kutevedzana nadzo. Come on guys. Mariwa bondo. All right guys, tobatsana antika bless you morara bo anditi.